Okay, now didn't lip gloss. See. Lip gloss yangu. Ngona upnija si. Hi guys, hello guys. Hey guys, how are you guys? Did you chicken? Hello, askana wedu maskera say yanzila on time, huh? Yes, can my tumu. No more very pico baby. Hey, night babes, where do you go sometimes? We don't see you here. Where will you be? Hi guys, hi Brenda, hi Peko, hi Rebecca. How are you, Rebecca? Dango tandi bate o maraini, guys. The tandi bate maraini in. So you come and sorrow. Kana guys aziti. Dango tandi bate o because 10 years so we are younger strip tumbo ita kuti nditange zvokumbotanga kuti so kana kuri kwa 1 chai yanga isinga site 10 years kusvika saka achangoenda umanje abva enda ndikati zvinondodikwe kana mbosenda ndikausavi ndongozodika kasadza kababa time yesi resina unjani nyobe nyapila unjani wena maishandi mamoyo how are you ndimurora wangu anonzi maishandi mamoyo futi. How are you? Hesi Sharon Chatikobo, how are you? Hesi Roxanne, hati ndanga chingota mondiregerera sha. Azononoka kuenda, achangobva manje. Achangobva. Ndinowandira kutwita tichimbogadzisa nyika plus basa. Okay. Kutwita uko kunuta kwa the politics zenyika chezo. It's okay still though my sister, but it's good to see you kuti uri mpenyu ripo. Shakira ndipoka lip gloss sha. Nantoroka ma handbag nangu one of the handbags chat zikubaza muni chimba lip gloss chat. Unditore now. Right. Demetria, how are you? Precious Masquera say hi, Rumbidzai. Bridget, she say Tsitsi, she say yes, Ochizanga, she say could say Jobe Kezo. How is Josie? Right. Guys, the Timboti, I know kuti Friday, Nasi and the Thursday. Going to Manire Pia Saka Saturday. Like Friday, when to in the Kawana Saturday, Saka, right? Chimbochova, Chimboch, yes, gracious, Uri say. Say gracious, how are you Rutendo? Imbochimotega my guys Titi one day, take a Titi one day tinde. Yes, Rudo, how are you? Rudo Waishe, Molin Chingomai, how are you? Lilian Rose, she say, how are you? As Mazur, Daruka one free end, we want free end. Daruka, at least and the shampoo coming home sorrow, she didn't guys. And check him sorrow. Sagande tone, guys, and they tone. Hanzina Anastasia Magachina. Oh, Ashisha Anastasia will be. Thank you. Stacy, how are you? Maria Mandaza, could you say Pamela Tegama, how are you? Yolandi George, how are you? Should you say thank you. Hi. Right. Anzi chimunya erechi. Ameno chimunya eretani sezvo tukwenga makomenzi ako. Sara Chipendo should say Elizabeth, how are you? Mary Nyamande. Anzi maskara say Rudo Waishe, she say komastari kupinasi Jonasi akadziruma. Ali piko masters. I don't know, maybe anako activate. Wakora hey! Wakora maitumu. Watambira. Right, maybe anako activate and this ko not masters show hapana button the master. Show and hapana button. Peg say how are you guys? And yande at fan betishke for 200
tione atisvike pa200 atisvike pa200 atisvike pa200 idzi sezinasi dziri kubehave because mangwana dzine birthday chero kadzituma nhasi hadzisi kuita attitude guys, hadzisi kutomboita kana attitude chero katichaso dziri kuita nhasi because dziri kutaimira birthday mangwana, dziri kutaimira birthday mangwana. Sero kati ita chii ari kuita, ita chii zvese ari kuita nhasi dziri kutaimira dzingada tizvioni tikuzoona. Hi Abigail, Janingi Apila, how Monica, Lebo, how are you? I miss you too, Lebo, how are you? Beulah, should you say, Hesi Manawa Mills, Tateva 204, right? In Zwai, guys. Shouldn't remember saying when you 20, Quentina, you shouldn't be away. Right. Hi Joylene, we should say, in Zwai, guys. Pane ningirikirika but imi mamuskuti panti satapinda munyaya dzedu ka guys ka pane paipa yanyaya yekuti takati vanhu ngati votei handitika ndatenga keke ndachitenga chikeke ndachitenga chikeke chi Black Forest ndachitenga chikeke chiripo chikeke chiripo chikeke but guys takati vanhu muvotewo ku guys inda musuri kuvota guys imi mamusku tukuda manominees ka guys vanhu vanovotegwa zve guys saka kunovotegwa ni kana musiri kuda kuningirira anza choni message ni WhatsApp na Define ma status andisi kukanda mazwana andisi kutomboisa kana status ku WhatsApp saka andina kana status andobukanda mazwana ku WhatsApp right guys ndokumbira kuti tingobetserana kuita ma awards aiti choose. Yes Wellstar guys mai chiko zviri sei yes na boy guys imimi munonyora mu comment section anditi kana ndikanyimukanyora mu comment section guys ka anzi ngakati download yakakatwa lo yakauchekwa negarden ikatogadzikwa guys pakachekwa lo ndisene garden yakagadzikwa asati yanze kupera ayasi yakagadzikwa asati yapera yakagadzikwa. Saka guys manominees ndokumbira up guys nanditika pane number dziripo idzi anditi dzandoda kuti ndipine up kana kuti ndota dzokunyora serious thank you kana ndozita dzokunyora pasi guys maybe ndonyora pasi vanhu vochuza ndika pane outstanding male entrepreneur award, outstanding female entrepreneur award, diaspora business excellence award guys vanhu ava motatina here so guys business entrepreneur award pana padiani padiaries tinawo ngikirisisi Gabriel Baines gaya vaya guys ve Heart of Africa vanobika vaya ve Heart of Africa guys hanomona she's female entrepreneur of the year. Tina Joyline clothing anosona guys anita zvakukusona hembe hanomona she's an entrepreneur female entrepreneur of the award. Vendu vakawanda pane tinongoisa guys imozochuza handi tina Maimunya andika Maimunya Gladys Kocha meno Gladys Culture vanoita zvokusona futi hanimaona vanokwana futi pa female entrepreneur ngikiri award. Tina Yvonne Yvette mazana anogara ari panapa Yvonne Yvette ivo pacho zvavari 3 vanotokwidzana vana guys Yvonne Yvette Joyline Gladys Culture vari 3 guys vana vanotokwidzana pachavo itori competition a big competition vakada hanomona tosiva ava 3 ava guys tovaisawo tovakanda pa female entrepreneur of the year tovavhotera futi imimi pa 3 apa ina ndingativhotera iningi guys nokuti vese vanhu vatinoda hanomona vese vanhu vatinoda iwowo ndonozongoti pana Gladys Culture pana Joyline pana ndovhotera ani wovhota handi Joy vedeko anti-Joy vedeko tikutaura zvepano padiaries Ruth tikumboti tikuita zvepano padiaries timbononga vepano timbovhotera vedu ka guys hanomona timbononga pano timbovhotera vedu panapa tingatononga handi-Joy uko plus avasi kudiaspora ka handika saka titongononga vepano handi-Joy vachazvinominitawo uvhotegwa ikoko netimu ravo isu pano tikumbonominita vepano handika vasingazikamwi vamboindawo pamepo ava vanhu 3 ava vanosona zvokutodara mafashion designers ekutosona zvokutodara hanomona koita iyo vandataura Gabriel Baines vanobika hanomona vanoita zvokubika saka munhu anotokwana futi pa award iyoyi hanomashona then poita chi diaspora business excellence award business excellence award guys
I don't know excellence. Pakudiwa muna ne excellence cup. And are they getting? Yes, they are. They are getting awards. So it's up to us now to choose. Until like it nominated 3 weda pantika. Jandichaita after the live antika. And the toba ndisina kushita nasi. Nishaisa makategories. Inindo mandozi mamocho mnisingazi mimi. But now pano pa diaries. Indisa mastawe imimono tarisa. Ma profile kwawo. Wamunenge maona kuti uoda kuvotera tsika ndione uchu. Ubata yeye uvotera yeye. Handi maona. I think ngati sumudzewo pano. Tivote kana vanhu vachoda kuvhota kushe titozvivhotera pano. Excellence in real estate. Real estate tina Clarice okujobek uya. Tina Clarice okujobek nda real estate. Clarice okujobek ari pana apa nda real estate guys. Tutomukanda pepa pano kukoga kutupinda pinda apa. Excellence in healthcare business award. Pa healthcare business award. I want in mind. I've got someone that can you put the link in description box? Link him a number. And exactly Clarence Chiwandire. Link a phone number. Second guys is a phone number. And she got notora category. And when the WhatsApp number my business, my healthcare business award goes to Wonyora Moon. Hansiba business, what about comfort? Which comfort? Teacher, refresh our memory. Which comfort per business up? Which comfort? And shall we see? Then there is the hospitality and tourism. Guys, I don't know. Pana this hospitality. What? I don't know. Retail business, I don't know. Outstanding logistics and freight, kana kuziva guys. Excellence in finance, kana kuziva. Insurance, zivi. Male Leadership Impact Award. Tinave riva rumesi pono guys vangada male impact, male impact. Male. Female Leadership. Female Leadership Impact Award. Female leadership. Guys, who can we call a leader here? I've got one in mind. Panapa. Kwanzi weki neo Chivaro. Nayo ghost. Wiki neo Chivaro. Alright, hello dear. Pa impact ya pa female pane munantina epano pa diaries. A very good counselor. Aneta batapasera kakura ari kuseri uku. Hanzire female nderenyi. Inani senta femu kwa impact andiko. Professional services film award ini mama andima CV community impact awards. Pa community impact awards apa ndinogona kupinda. Apa patinogona kuisa shema. Animaona apa patinogona kuisa titulja apa vasikukwanisa kupinda pane awards akuda uri pasi. Tinoisa shema guys, tinovhotera shema. Apa tinovhotera shema. Kana kuti tinovhotera shema kana kuti uanzani wokubulawa uyu kubulawa ari kuita zvitereko kungora anzani John Piri wokubulawa uyu anzani guys wokubulawa uyu ari kubatsira sere ku community anzani wokubulawa anzani wokubulawa anzani guys uyu ari kubatsira anzani wokubatsira uyu ari kubulawa uyu John Piri ndiye Eric Knight kwaibhatizishiva hanokwana mani yegiwe kupapa business expo kai South Africa's business Zimbabwe Ezra Sivanda Ezra Sivanda yes Ezra Sivanda andimona anokwana anopinda outstanding community organization award outstanding community organization award outstanding community team sports award izanga that to see humanitarian service mona tindokwana pakwanda guys tinotokwana yesi gogo wamike nachitokufunga inasi naimi humanitarian service award ukundokwa tokwana kuma humanitarian ikoko kuma community ikoko aiwa tese tinokwana Ezra unowana rake ndo wanavo rangu Shema unowana rake tese tiri 3 papa tokwana tiri 3 saka mwe rake mirai guys tikugadzira ma awards mirai inspiring diaspora retain awards ndiani wakadzokera guys ari kuita zvinhu zvisvinu kuningiriki neno Lorraine unozadiko guys wakadiani munhu akadzokera ari kuita isatizi vakadzokera ku diaspora vane I don't know excellence in creative art awards ari creative kuma art awards ndiani ku South Africa guys kana ku Zimbabwe
kwaisaka ndiJoy vanopinda vanopinda pa cleanliness pa deco vanopinda totovakwanisa ndiJoy totovakwanisa pa deco ndaona kuti vanokwana totovakwanisa because pane namba dzekuZimbabwe saka vanotokwana ndiJoy maita laki takupinzai totokuvhoterai isusu hanzi humanitarian mashampe ndiani ye mirai guys excellence creative awards ndiani angapiwa award pa SA kana pa Zimu wamunoti ari outstanding totombodawo vanyuwani guys timbosumudzira vanyuwani to creative mama vivaiwa tatavinga kuwa ngatimbopaiwo vanhu upcoming ngatimbosumudzirai vasina kumbowanawo ma-awards ngatimbotsvakaiwo vasina kumbowana guys outstanding toisa kuti kaisaba munini ka vari kuita masikisi mukazo toisa kuba munini kati mukazo ingoma chazo vachiti kwangu kaba munini uku vari kuitawo ma-awards asi ngoti havasi creative havoni kuti vanongotorawo uye vamwe vachingoitawo saka toda munhu ari kunyatsa kucreata content ndiani ari kucreata content tingaisa Regina wamagaro uyu kuti magara aya angaita content guys asatoita content nemagaro kauya toisa ani katatsi ari kucreata content here tatsi wechijanduko anokwana asi ndambowana award andi wechijanduko anokwana tamuwana wechijanduko chero matigimu chaiye anokwana guys matigas tigimu unokwana apa saka toisa 2 guys matigimu nachijanduko matigimu at the hours initial inini zvino zvada kutoona egi panapa andowana hanzi adopted son andisivi adopted son I don't know but matigimu guys nachijanduko unocreate maplastic kuita dress guys aiwa vanokwana matigimu wakaruka zibhurugwa rake riya wakaruka zibhurugwa rake riya nemazamu raka zibhurugwa rake riya nemazamu rakaruka riya guys uri creative very creative matigimu unokwana apa matigimu nachijanduko naiye Regina sunda magara akaya vanokwana tarina Martin creativity pakucreata chinonisa kuma-content creators emaskits maskits anobva nekuNigeria anotenderera saka tizozivi kuti acreator anenge rabuda vanenge vatotora kwavatorawo anoona saka tinenge tichida munhu anotocreata saka ma-content creators anotora manje vemaskits vanotora imukana skiti wanotenderera vese vanoita skiti iroro saka panotinesa kuzati rakacreatwa nani chai anomaona hawo chijandukwa wapinda guys wechijandukwa matigimu plus anzi baminonza page yati follow vanonzi kadiru Regina wemagaro ngatimbomisa iwe papa guys asata mbomona achivhotegwawo antika ngatimbomisa ipapa Regina ina angu andi but ngatimbomukanda ipapa Regina vokukwidza vari 3 vakadaro Regina matigimu na wechijandukwa vopukwidza vakadaro iye namagaro ake chijandukwa nehembe dzake nemaplastiki matigimu nechiromba chake antimaona hanzi achiendisemi andivasiva achiendisemi handivasivi timakeni Samantha handivasivi yes mama creativity Penelope na Kingres creativity iri papi apa inenge iri papi mama Viva nowanzo kutora Emanciator she yes is a good content creator but let's support the upcoming vambopinda pama awards papa let's support the upcoming atingarambe chingopa the same people every day vachingopiwa ma uyu let's create you know a new talent let's even andiziya nguva vanonzi andishautoni kuti vanoicreata here I don't know hanzi kana mujaya uya wekuchitungisa anogona right saka inchangoisa guys monyora venyu ndoisa namba munovhoterawo munoda panamba idzodzo right toita hanzi digital content apa pa digital content creator read my comments na mail yora sister wangu mirantasi wanyora kuti kudini digital content creator guys pakudiwa digital content creator paniswa napa saka sina ivhoni ungati tivhotere papa vanodzidzei tichivhota zvinhu zvakadaro ivhoni makutoni sure vanodzidzei tichivhotera zvinhu zvakadaro kuti tinovavhotera kuti vapiwe award rekuzvonyongoka neaward rekushama vana vanodzidzei hazvibudi pari kudiwa digital content creator guys digital content creator ichi kumasvingo ichi chinonzanichi ichi chekumasvingo chinonzanichi ichi chekumasvingo chichidhori ichi unonzani uyu guys uyu wemasvingo unonzaniko uyu guys uyu wechidhori uyu anzaniko wemasvingo wechidhori guys wechidhori bamini vanonzi kadirudia
kadiru Kim chanaka vanogona kukwana apa kuti asatamboona chipuwa award. Anonzani ko guys uyo chidhori uyu wokumasvingo uyu unonzani guys pa digital content creator unonza Tobias Tobias sokwagutu. Yes, Tobias Tobias sokwagutu. Ya tombosana Tobias babazvi tovaisawo wana Tobias uyu ana Tobias na babazvi ya tovaisawo ipapapo guys vana babazvi vachina na Tobias tovaisa ipapapa. I'm the Phoenix andivazivi Tobias uya anokwana apa bomasvingo ye uya Tobias toisa anzi chi best social media influencer award. Watingati akati influencer guys ari kuti influencer pa social media best influencer toisa ani tikutaura zvoku influence kwachako guys. Who is influencing us? Watingati ari ku influencer anti Joy ndopo vanokwana apa hands tight nyati Tobias. All right, don't worry guys, ndichaisa makategori mochuza tonesa kunamba iya animona then imwenda kunovhota panamba ipapo ko iyi yakutaura best social media influencer ndiye ku influencer vanhu pa social media pazvotodaro. I think ndo panopinda Ezra Chisa uya amene amusikupaona influencer totaura zva influencer now guys, a person who's influence. Yaya good vibes, thank you Kim C, thank you Yaya good vibes. Yes, Yaya is influencing vechidiki vakawanda vari ku inspire vechidiki vakawanda tuma motivation to chero ningikiri guys. Chero uyu unzaniko basabutiza uyu mwe wedu unzaniko uyatara zvomudzimba uyu unonzaniko uyu guys. Uyu womudzimba uta zvomudzimba chipo akure chipo anzani. Hesi Mashia, how are you Mashia? How are you Mashia? No, not Uncle saying anzaniko uyu mwe wedu kwete uyu guys uyu atara zvomudzimba uyu aiwa kwete Shema. Jackie Ngarande yes anopinda futi yapa pa influencing yes na Shema anogona kupinda futi anopinda pa influencing anopinda. Shema toveni va category 3 ya mamis. Chima siziva yes Chima siziva saka tikaisa Shema tikaisa Jackie tikaisa Chima siziva antika zvokukwizana zviri 3 zvakadaro ipapo pa influencer apa. Jackie Ngarande Chima siziva Shema zvokukwizana zvakadaro zviri 3 animona zvokukwizana zvakadaro because they are influencing, they are influential pafeya zvekwamwari cheko pasina kuti godo kana kuti kudini guys animona. Shema influences people by her job mabasa ake haumuwane kunoizi haumuwane anoita basa rake nemazvo ano influencer yes she has impacted a lot of lives. Andika tete Tilda igaroziva ndosaka tete kumbovabvisa apa because maaward akawanda vanawo toda kuvabvisa apa tikuda kuisa vamwewo vakuru. Chima siziva vakadzi vakawanda vanotoenda paplatform kunoteerera zvaanenge achi yes kune vanhu vanotozvishora but ukateerera mameseji ake anenge achitaura handimana mameseji ake anenge achitaura they make sense. Kune vakadzi vakawanda notomuka makuseni vachienda kunoteerera kunotarisa kuti Chima siziva nhasi ari kuti chii handimana. So to me she is influencing vakadzi vemudzimba vamwe vanhu vakawanda in a good way handimona. Hanzi naSonia influencer pakuti chii tinodaro nyarara. We are talking of real influencers here, people who are bringing a change into people's lives handimona, into people's lives. Kim, into people's lives guys. Jackie Ngarande, you listen to, you go and not Tilda vagara vanotama awards guys. Why can you not kumbopiwa ma talent ari kusimuka vasina kumbopiwa. Tilda we all know kuti rikaiswa award apa rinongotogara Tilda, we all know that. Saka tikuda kumbozama kusumudzirawo anditika vamwe vari kusimuka anditika kuti vambowanawo. Yes, vana sister original ivo vandopa vanopinda. Jackie Ngarande akataura. Jackie Ngarande is very young, akamira akataura even 3 minutes achingotaura chete kungotaura something chanenge angotaura ane impact. Anzi shonya living with disability isati zviziviso handimona
ane impact yekutodaro ndo vanoti kutaura vanhu ivava neuyo anonzi Stunt Master Flexi. Yes, Stunt Master Flexi, yes, I agree with you ipapo. Stunt Master Flexi, yes, I agree. Ari ku-impact and ari ku-influence, ari kuchinja life dzavanhu vakawanda kuHarare. Zvekwa chokwadi cheko chaiko. Anzi mabva makaka. Handaukakama, but Tete Tilda vanotora ma-awards every time. Guys, who doesn't know Tete Tilda? Who does not know Tete Tilda? So, how about tikatanga kusimudza vadiki vasingasikani vaisumuke Tete Tilda vachakuvakura vachabva manje vadika vanopindawo pagepi iroro ngavazikanwe nguva ichiripo. Animaona ngavazikanwe nguva ichiripo ndozvatinenge tichida izvozvo, right? Kwete imwe kuti chi Music Promoter Awards. There's a reason artists have dozens of Grammys. Tete Tilda Sim is great, she's great. She is. We don't dispute that. We don't. But we are here, Pano Padiaries. We are trying to uplift you, my upcoming. And she's great. No one disputes that. Talk about our lifetime achievement. Tete Tilda can take the lifetime achievement. So it will be very unfair to put Tete Tilda up. To isa shame up. To isa chima siziwa. Because Tete Tilda will go to the award. Guys, come on, let's be honest. Let's be honest. It will be very unfair. Kukombe wanomwe munhu vanongopiwa lifetime achievement ravo vakangozvimirira risina kuvotegwa kana kudini because vagara vanongotora ende chivana chidawa exactly ndo vatiri kutaura vana chidawa vanyuwa navo vopindawo ipapo. Andisoza kuita zveawareness yeautism I don't know. Exactly vana Veko Lupa you see now Veko Lupa is now doing his things akuita zvinhu zvake zviri zvatiri kuona iko zvino tiri kuona zvemvura dzake hanimora tikuda inotaura naye anenge achita zvemvura dzake anenge achita zvinhu zvake iko zvine zvitikunatsa kutozvora enda ndakamuudza nditaura naye ndichimudza ndiri kuona ndichimudza kuti I am seeing my brother, I am watching. Anoziziva ndichiona saka tinyatsona zvinhu zvake zvino zvinyatsoita ari kuimpacta akabata life yevava mangwana akabata life yevava mangwana akaenda pane vava vakachinja upenyu hwavo. Yes, anokwana hanimona angu saint. Yes, vanokwana hanimona vombowanawo ma-awards vanhu ava ndo patinge tichida animaona right. Toita hanzi music promoter guys, ini zve music promoter in me I don't know kuti mimi muri kuno sisimeli maipinda ipapa dema muri kuno ikachida kokwana chikwanisa kungopinda ndinogona kupinda kana ndichida kwanisa kupinda ndogona ngopinda handimona I see nyaya. But tine music promoter guys, tipewo ma music promoters even Dr. Mavanda vanokwana ipapa music promoters guys. Andisiviwo pa music promoters kuti mchaisa ipi music promoters pa music promoters guys andisiviwo anzina Bruno ini changoisa imozonovhota kana chida Bruno ingoenda unovhotera Bruno kana chida munongonoisa star rako pa music promoters apa guys. Toisa ani pa music promoters pane cheapest promoters. But cheapest promoters inozikana, it's well known. I don't think we should choose vanhu vakadaro. Let's go for this upcoming antika vana evidence chiera ndo pavanokwana apa vari kusimuka vana evidence chiera vari kuitawo zve music promotion. Toisawo vana evidence chiera apa animaona ndo vana evidence chiera vopindawo apa pa music promotion ndo vari kusimuka. Toisawo vana inasho vaya animaona vana inasho avasima vakare vanhu vari kutotatarikawo chidaro tovaisawo ipapo animaona pa music promotion apa. Toisawo mwende vapi vanounza ma-artist vari kunza ma-artist Path of Life. Louisa aunzi ma-artist Louisa aunzi ma-artist shamwari ma-artist oil company vana oil company vaya but vana oil company avana vanhu vakaona nyanyo kwazi vanozikana kubhesi ravo animaona but havanyanyi kuzikanwa so tovaisa ipapo animaona vanokugwidzana vari ipapo. Talini, yes, Talini vana Talini vanopinda ipapa apa ndo panopinda handiziva kuti anonzi chii company yake ana Talini apa ndo pavanokwana ipapa apa. Yes, Phoenix Gloria music promoter Phoenix Gloria handitovazivi handikuona masha inini changoisa nhamba imimi motoenda kutora nhamba izomoenda kunovhota moenda kunotaura kuti inini my music promoter of the year wonyora kuti Phoenix Gloria wonyora munhu wako right. Week now tokumbiro language yenyu pano tokumbiro language please as a belief
tokumbira language yenyu mudzose language tidziseyo pano pane vanhu vakuru language idzo ndedze kuma street truma street yes but with a little bit of difference language tokumbirawo rich and famous yes also tokumbirawo right toenda ku sports excellence award izvandisi guys excellence in education I don't know young achiever award Nyati Taiti Kimen Tanaka ndo pavanokwana ipapapa young achievers award Taiti Giribeti Taiti Giribeti Kimen Tanaka Tari and Martin 4 mono kukwizana vari 4 mono kompita vari 4 guys imichenyu mungonovhota kana chifarira Tari and Martin ungonoti Tari and Martin kana chifarira Taiti ungonoti Taiti kana chifarira Giribeti yati ungonoti Giribeti yati kana chifarira Tandaza yanzani Kim and what Kim and Tanaka ungonoti Kim and Tanaka antika ndo pavari kukwizana vari 4 ipapa my young achievers awards because my young people antika who are achieving antika great things who have achieved things through social media so you guys can go and what and vote ipapa antika aisho tintingazomisa kulevel ala asati asvika kana Taiti kwasati asvika asi munogona kumisa futi zvakare the Zimbabwean brand award best Zimbabwean brand award brand really best papa panotinetsa ini imini munovhota guys anditika brand hanzi natamanda ndiani kwe anombozitamanda ina nditomuzivi ndiani kwe ndinoda rinyara who's that one takamboriona futi style who's that pane inonzi best Zimbabwean brand award paita mabrand award apa pabrand award now msekazi inokwana futi papo inokwana msekazi pabrand award now takutaura ndo vana Nash Furnitures Bruno Furnitures andika ndo mabrand kai vana Madam Boss mabrand kai vana Sororo Pumulan vana Nyaradzo mabrand handisi ndisho vana brand vana Mighty's Diaries vana ndo mabrand uko guys iko kuna na Spain ndo mabrand ichitongoisawo imi mozofota kuti brand renyira munoti best brand mu Zimbabwe nderepi mozofota right environmental sustainability award yui titogozato akasustain neyo ndiani togozoziva guys akasustain ndiani ne-environmental sustainability award guys nandizoziviwo zvozvo munongozotsvaga ukuthi ndivana nehandizivi diaspora ambassador award diaspora ambassador munozovhota vana Great Hope ndo pamunozovhota ipapo diaspora ambassador award whatever that means guys diaspora ambassador award kuti vari kureva ambassador wediaspora ameni handizozivo guys lifetime achievement antimaiona ishi haikondest ndo yatete Tilda itoripo lifetime achievement award indo aina kana aitombokondest guys ndo panopinda tete Tilda apa lifetime achievement award ndo painopinda animaona lifetime achievement ndo panopinda tete ambassador the mayor of London I don't know mozovhota imimi wikinochivayo kana vachikwana ipapo munovaisa ipapo pana tete Tilda panopinda ndo panopinda na tete Tilda na Mike Sapa ipapo then imi mozovhota lifetime achievement kwa mati vachigodura andioni andisi yangu pavanokwana saka zvanditoita guys after our lives idzika tobva tazindoisa ma-awards aya zvakanaka ndokumbira kana tumwe admin because zvitoro zvakawandisa onyora oisa nhamba olista imi mochinda kunodini kuchinovhota guys anditika kana nesuwo even isusu mukatiisawo kana tikuti maiwana pamatikandawo pamatiisa sediaries andika munotiudza tinde kundozvivhotera animona tell us so that we go and vote for ourselves animona munotiudza toenda kunozvivhotera zvakare handitika munhu wese anokwana guys uyanzitemilded handizoti anokwana paaward ipi yacho yonenge wavaisa iyoyo takumhofu unononyora panhamba kuti ndikuvhotera tete Mildred paaward iri wobva wavhotera handika wounzwa wosheya wolinki rako vanhu vovhotawo handitika zvinhu zvobva zvadii zvatoendeka handiti maona so
crypto yangu paichaputika 30 holders mundovatengera mota chete I swear that will be great. And timona so kwanzi vana kugochihoro waitiri nevangani naye Brown Dash waitiri nevangani andizozivi hangu zvana gogochihoro kuti nanasekuru tashu. I don't know about that guys. I don't know kuti pama award apa vari kukwana papi pamuda kuvakwanisa. Me I don't know. Imi ndimi munenge makaenda, ndimi munoziva kuti vari kukwana papi, ndimi munongovhota. Munhu anongovhotera munhu waanoda guys. Hapana zvokunzi panosarudzwa kana kuti iwe go and vote for munhu wawada. Kana uchiziva sekuru tashu vari kukwana apa chihoro wacho vari kukwana apa, just go and nominate zita ravo anditika and then vodini mubva pana anyora mcomment section kudaro. Saka munhu angarambidzwe kuti adi aende kunovhotera munhu anenge achida, right? Saka pama awards apa ndataura nditika pama awards ndataura hende kunyaya yedu yanhasi guys. Ndine feedback asi feedback iyi iri kutenderera guys. Andisati ndave neinformation yakakwana pa feedback. Chandoziva chekuti kuJoburg kune hondo, kuJoburg kune hondo. Anditi maona kuJoburg kune hondo. Kubva kwemukomana wokufa wayatafadzwa kunonzi hama dzagazosvika. Andimoona hama dzasvika adzina kusvika zvakanaka. Kuhwa kwandakaitawo kunonzi vakasvika vaine girlfriend iya yechitswana. Kureva kuti pavakasvika vakasvikira vaikomuniketa futi maybe nemuxhosa uyu. Vakasvikira pamuxhosa kunonzi vakaenda nemuxhosa kumba kwemukadzi. Vakabvunza mukadzi kuti uri kudei pano iwe, wavingei pano? Kwai vakati takakuhwa paplatform pasisimeli iwe uchitaura zvokuti tafadzwa wakaba mombe. Ini zviri kutaura kuti mimi yaukaba muzoti tiri kuzviziya zvamuri kuita kuJoburg ikoko kuitira kuti if anything happens to mwana wavanhu we know. Me I know. Tatenda dzirikwe, how are you? Saka kwai izvozvi so kwanzi izvozvi so kune hondo. Hama dzakati wakati wakabaungwa wachifumura kuti munhu akaba kuplatform kwesitaka. Takanga tichikoziva ere guys kuti takati vana kubva kuChipinge takaziva kuti varipo pano. Imi guys vanhu vari pano follow page. Follow vazhinji venyu hamuna kufollow page. Follow page. Tipote tichiziva poste chingoti munhu atisikatasuti munhu aripo guys. Saka kwai kune hondo vakati iwe ndiwe wakaurayisa murume. Wakazodii murume wakatiza ungochita izvo zvokuti wakarokwa kuFacebook, wairokwa nedanda, wairokwa wakazvitaurira. Saka kwaive kune hondo. Saka ini ndakaita kungovonegwa ndobva ndangonzi nyerepo zvikanzi tizokudzai zvizere. Saka ndakangomirira kuri kunza kuti akunotomira zvakanaka. Kwanzi musikana wacho akati inini wakanga wauya pano mbapamba iye muxhosa uyu, wakanga wauya pano pamba iye wakanga wanani kuti ndaenda. Ini ndakati vadi kuti vandibvunze ndivabvunze kuti naiwe unobvunza kuti kwai unotoudza mukadzi kuti kwanzi wakanga wanzwa nani kuti kwanzi endaenda murume paya uya kwakumbira chikafu kusocial media wakanga uripi iwe uri muxhosa unokora grandi wairega kutengera murume kuchikafu. Murume ana kuenda unopuwa ere chikafu guys? Tafudza unopuwa chikafu nemudialysis vhiki rapera sata vhiki rapera iyi akaenda anopiwa chikafu nemudialysis. Nasoti kwanzi waiuya pano uchiti inini uchiuya pano pamba wakapuwa nani mvume kuti auye pano. Mukadzi weipane vana 2 iwe uri girlfriend yemustreet umu. Hatichagoni kuti tiza zvezvo varipozve vari kungokuru aiwa kune hondozve. Ndiwo akatourayisa murume wati bla bla bla. Vari kanga magozoti ukongochitaura zvokuti ende kapiwa chigwere nemurume kusocial media. Kana ndiriwo guys hana kumupa inene. Saka ini ndangoti muzvizive kuti tiri kuzviziva. Akashayikwa mwana wavanhu tiri kuzivana sekuru kuti muriko. We know nezvamuri kutaura zvamuri kumuita. We know kuti muri kutomushungurudza. We know. Saka izvozvi guys tikangomirira feedback. Handika vanondipa information right now. Kana kuchabata phone animaona chaiko phone haichabati nechimodzi pari busy pane zvikuitika phone iya ine chimodzi pane zvikuitika. Saka tangomirira kuzova kuti zvikuitika zvo zviko noti pane 2 days kunzi pane zvikuitika kubva zvavanzi vasvika vanhu vari kungovava vari kungopenga. Tiri panhamo guys. Saka ndo feedback yandinayo iyoyo asi aisati yakakwana feedback. Andimazvona right. Takamirira kuzowa more feedback number 2.
guys. Aiwa madzibaba vari kufara. Madzibaba kwaJesi ndokuti mukurudze kuziva. Madzibaba kwaJesi vari kufara. Kwai vanhu makuya makapfeka zvakanaka. Guys, kana mudzimai uri happy mudzimai. Kwanzi makuya makapfeka zvakanaka. Iko zvino hamuchauyi makasiya mashamu pashe, mukuyawo makasiya maoko makapfekawo zvakanaka, zvakunakidza. Ende aiwa munotendwa nedenga. Chokwadi vanga vatadza gratitude yavo. Vari kufara. Kana data iko zvino makugona kufona chaiko muchitaura nawo zvakanaka. Nekuti data vari kuvaisira kuti vataure nemi. Pane paipo kuti maikomanda kuti hey, data ndinotaura nemi musoro. Iko zvino muri kuisa data. Antika vatenda guys. Vashowa gratitude ende vatenda. Data vanenge vanaro rokuti chero munhu akafona anytime vari kufona. Antika vari kuvanokwanisa kufona. So vanhu vari kuenda vakapfeka zvakanakawo. Iko zvino vanhu vari kutengawo data. Handimaona zviri kutodinakawo. Mari yate takavapa yaya takavapa pane mari yatakavapa pane tinakukudza izvo zvatokudzika munopopota. Zvimatinakudzi guys because munoyambozvozvitwisa popota modini but indaitira ini guys. Inini asana mboshandirwa namadzibaba. Ndaitigwa imini. Ndinoda kuti vari kungondivheneka wabondondiudza. Animaona. So mari yatakavapa kuseri vakapinda izvino vava mu3 rooms. Saka kune vanobva kure vaya vakatotamira mu3 rooms kuya. Saka kune vanobva kure vaya unokwanisa kuchinda kana uchida kunovatako zvako pave nepekuvata. Antimaona pamari takatumira iya kuti vatsvage mari 3 rooms vakawana 3 vakatobva ende zvichokwadi vari honest vakabva nopinda 3 rooms takangovatumira mari kuseri uko because takana kuti kuiunza pano handika mamwe mapostori munotaka kutaurisa mubva maita kuti zvidzi purpose yacho inde musango indaitaka kuti vaya vanobvawo kure vaya vari kuindako vavasina pekuti munovatawo mushandirwa iko zvino makwasa unodini kunovata mushandirwa kana mine mugwere wenyu ya ari kuda kunzi madays pasununguka nawo you can go nemunhu wenyu anogwara uya anenge achida kushandirwa madays aripo. Kune mugwere wekuti ukaenda hadi munamato ipapo andoda kana madays vachishanda naye kwasununguka manje kuti makuchidini makuchikwanisa kuindawo unongovatawo mudaini handimazviona saka kwati sunungukei. Hanzi iko nezvenyu handina tapiwana noza ndikavabvunza nezvanguka vanongodzokodza the same thing. Ndinongoti koimi madzibaba munongoti izvo zvinatsanga chitaura nemunini wangu yanga ari pano handimaona pavanga vachinipa feedback ndobva vafona kamunini wangu aripo ndobati asi imi madzibaba munongo inini usisimeli vachona hamusati mambotaura nemi vanongoti nditaura nemi kuti kudini imi makatungamirwa nendenga kudhara ndozvavanongondiita ndoti handisi kunzwisisa kuti kana ndakatungamirirwa nendenga konzi imi mhono dzainzogwana Mwari ndozvavano izvo zvikamboita ndivafonere pano munzwi ndozvavanongoita havatauri anything ndogona kuti vafonera muripo izvo zvimunzwi ndozvavanongoita vanongoti handina zvandinga kutaurira kana kuti kudini rambai muchingona bata hondo dzainzogwana Mwari ini dzenyu Mwari vanongogwa saka tobva ndatisheya kuti zvinoreve izvozvi ndikavafo ndivafonera muchiwa avana zvavanotaura ndeida unombohwawo kuti vataura kuti kudini anomaona apana zvavanongotaura kuti ndotaura kuti kudini nokuti zvenyu zviri zvina Mwari mukati handiziviwo kuti saka I don't know guys ndogona kuvafonera izvi avana right. Saka vari kuinda vai ngatingotiudzanei sevanhu guys tiri vanhu vakabva kuvanhu tese handichika sleep over ndaona kwamazuva vakatsotswa nababa bota it doesn't matter vanogara mu3 rooms machibheta amukira mushandirwa aiwaru mbavadzaba nemukadzi wavo nemhuri yavo bota racho nengososana mukadzi akanenge ari pai vane mudzimai wavo plus madzibaba avadei waitomboziva munhu yanongozvinamatira uya anongozvinamatira chandongoona pafoni pangu ndongozi verengai maki yakati chakati verengai maki yakati chakati ndo zvavanongo hanzi ifona ndogona kuvafonera shuwa ndozvavanongondiudza ndozvavanongondiudza ndogona kwakanotida zvishuwa ndogona kuvafonera munyetsonzwa havana chimwe chavanondiudza ndogona kufonera makatira kuti madzibaba ndambotaura nemi chikubvunzai kuti kwenda hamumbondiudzi zvamandiudza ndikumbira kuda maona zvinyuwa nditaurai kana kuti imbodzokodzai zvamandiudza ndozvavakana zvamakambondiudza vanongotaura the same thing handimaona saka handichatovabvunzi handimazviona so ndo zviripo saka kana kune vanoindako vachida kunobatsirwa zvokunogara 2 days 3 days guys kana uchingoendawo anditi ndini tisi tikudara iri pameeting wedu wepano padiaries pavillage meeting wedu guys hazvirwadzi kungotakura chiupfu ungotakura 10 kg yeupfu wotakura kana uchikwanisa 2 liters yemafuta handiti paunoendako vakawanda venyu muzere ndimi makazara ikoko ndimi makazarako naivo vari kutaura kuti muri kumbobva kupi vandibvunza nasa kuti muri kumbobva kupi naimi sisimeli munomboita nezvei vandibvunza mubvunzo iwoyo nhasi
nhasi vanibvunza bvunzo iyoyo. Zvikanzi Simeni imimi munomboita nezvei? Vakutoti wose Simeni. Ndikati saka imimi pamunenge zvikanzi takangowana zvisachiti kwa mamameli but handakuda kuti ndivabvunze kuti munoita nezvechii. Andimaona handina kuda kuti ndivabvunze. Nhasi ndobadatsana kuti atina tingori gurupu ravanhu vakadai zvikanzi ndo wakuda kuvafonera so mukanda kuti tokonya. Ndo wakuda kuti vadzokorodze zvavandiudza. Munyatso kuti baba vana social media guys. Munyatso kuona kuti kana Mwari vachida kushanda vanokushanda. Munhu haandizivi uyu. Haandizivi baba. Vakangowana na Jesse tikagotora pafoni. Ndikazongota nawo pafoni zvakare. Animaona. Tikazana pafoni. Vazondibvunza ndikati tinongove vanhu vakangoungana. Vanenge vachingobva ndazama kuda kuvatsanangura zvesocial media. Zvikanzi kupi? Ndikati kuFacebook. Animaona. Zvikanzi kuFacebook. Ndikati zvikanzi ndopinda sei kuFacebook. Ndopinda sei kuFacebook. Tikati takuvatsanangura kuti kuno create account zvikanzi saka ndocreate zvinoda ndikati no ndaona kuti zvinonetsa. Animaona. Ndikati I don't think you need Facebook yacho imini. You don't need it. Mutori right. Hatisi zvatinotonga kubvunza munomboita nezvei. Vanhu vari kuya pana ngoti kubva kwaSimeli vaka kwanzi kwakuzara zvaita kuti zvidhonze vanhu vese maraini vanga vasingazivi kuti zvavanoita. Hanzi vanhu vese vekumaraini kwese vakuzara pamba panomuka pakatozara vanhu kudhara. Anomaona. Saka ndichihwa izvozvo kudai ndatiinde madhayaris ka ende muri kufamba. Muri kufamba madhayaris. Sando dzenyu. Guys, sando dzenyu. Muri kufamba. Kwai muzere uko munoita line zvokutoti izvozvi vemanharaunda vakudoziva kuti pane munhu anoshandirana kuda kwenyu madhayaris. Mota dzichiita kuchinjana kudai. Kwai muri kuda kuchinjasa mota baba kupayadi kudai. Kana muchidriver wemota guys. Chindaiwoneka ufu baba vaya havashandi. Tisangozana pachedu guys. Havashandi baba vaya. Vanotoswera vakangogarira nyaya dzenyu idzodzo. Vachingogarira nyaya dzenyu vachikubatsirai. Chindaoneka ufu. Chindaoneka mafuta. Chindaoneka huku. Kana wagona watengerana kahuku ngoti nhasi mudla wezvi. Hakusi kutenda. Unopambusa paivo madzibaba vaya ingopa mudzimai wavo. Anomaona. Ngoti tangoti muzosara muchibatsirika nawo apa. Chingototenga ungonosiyawo nokuti vatori right vasina Facebook handa totoziramba kwaudza Facebook inoshanda sei. Nditoramba kwaudza kuti vanoivhura sei Facebook. Anomaona. Mungosiyawo nokuti vanenge voti kana uchiti line yosvika kufura kuti kuchabuda chinda kunovaka cheko vanhu havachakwanisi kuenda kunovaka vanenge vakungogarira vanhu. Anomaona. Vamwe ndivari kundivigirawo mafeedback eko. Hanimaona zvinove zvozoita kuti ndirambe ndingoti vanhu vanenge vaenda ngompo nhamba vamwe vari kutipawo mafeedback vamwe muri kuindawo muchitinyima mafeedback kuda munenge musingadi kuzikanwa kuti mabvako asi tongoziva kuti muri kubvako guys muri kuindako zvonyadzise handiti une dambudziko rako ndiwe zvonyadzise kuinda kunonda matiko hazvinyadzisi zviya hazvitombonyadzisi hamuzoudeni kuti mafeedback nokuti memusanozikanwa maenda kwasi muri kuindako ndochokwadi. Hanimaona endisati nenazvo asi kungoti sometimes zvakangoneka kuti ini ndakabvako ndakabadzirwa zvinhu zvangu zvakadai so handimona zvakandifambira then vamwe vaindawo vanoindawo and inisa ndinotoindakovo panoenda kuZimbabwe nditomboti ndauya ndiri sisimeli vaya ndinamatirei vondinamatira chakaipa chi ndonamatirwa zvangu vari kukudomku Harare uku kudombosha handimona manoona matiko hapana kana chakamboipa handimazvo hapana chakamboipa saka dzokaiwo aiwa ndatozozviona maitu ndadzoka kana kuti gani tivafonere zvangu timboita nyaya nawo koya dzadzi yedu thank you daughter wangu thank you daughter mina ndapotota nyaya nawo mina ndimbovafonera nhasi handadzi yangu nhasi ndinemi tiri kungofara pano ndimbovafonera ndavaudza kacheta meeting yedu nemi nhasi ndavaudza tine meeting ino zvo data riti vanaro data ravo yapinda angadzi yangu maswera seiko ndaswera asi ndambokudzai pari kachata meeting navanhu vedu saka tiri pameeting zvedu ndikatireka timboedza chi madzibaba vedu pano kwenyu mava madzibaba vedu zveve padhayaris morosai vateereri vakuteererai makatoteererwa zvine vanhu 2444 makadiko hama munashe ini ndinofara hangu kana muchifarawo
makadiima nenyika aiwa kuno tiri kuchengetwa tiri kungoramba tichinamata izvozvizvi ndiri pamutambo wepassover tiri pamaprayers tiri kunamata sununguka henyu kuti muuye hama munashe mubatsirike hamubatsirwe neni munobatsirwa nezita neropa ramambo Jesu kuti shoko raMwari kuti hakuna munhu akauya kuna Mwari akawimba naMwari akanyadziswa vakaenda kuna Mwari vakaporeswa vakalemerwa vanodzoka vachifara vaitwa zvakanaka haleluya Jesu ndosaka ndichivada ini guys vanonyatsa kukurovera nemavhesi shoko raMwari you quote the word you quote pazvakataurwa handi mazvibona ivo kana chitaura ndikati weduwe ndikati moziva here kuti imi muri kuindawo ndachivaudza feedback yamandipa kuti aiwa mazano vanhu vari kuuya vakapfeka zvakanakawo nezvo zvatazoimukati mazano dhata vari kuisa zvatakataura pano ndikati nhasi tine meeting wandichaita navo kutiwo pavanouyawo payawo handitika ndini tiri kudaro hamusirimi ndini ndavaudza kuti tiri kudaro kuti paunoendawo nokuti ko zvino mukuzara mumba kwavo havachina nguva yekuenda kunovaka kana kunodini chitakuravo 10 kg chehufu chitakuravo chimafuta takuravo huku dzako uinde nadzo vawanewo sari wonosvika wono pamai antika mai varipo saka ndo patiri papo ndatingoita meeting yedu nichingotaurawo tichingovapawo feedback yekutaura ndichitovaudza kuti guys munoziva kuti ndasanga poshandigwa namadzibaba kana kutaurirwa namadzibaba handina nokuti ndati madzibaba imi munongovheneka mwimbondivhenekai vakanditi ndokokuvhenekai chiiko imi makavhenekerwa kudhara nai madzibaba muna kutidaro ndadaro ndikati makaropafadzwa muri munhu waMwari makatumwa kuti vanhu vabatsirike vanhu vayambuke vanhu vakanzereke vanhu vararame mumufaro norugare vachiwana kurumbidza Mwari amen ndozvandavaudza ndikati apa zvavamotaura vangu nditi itori ministry pachezvayo saka ndinechekukunamata denga rinongokurwirai pashayiwa kuti ndochibvunza kuti vanokurwira ndizvo chaizvo ndikati makatumwa naMwari uchiita basa raMwari Satani anokurwisa asi Satani kurwisa kwaanoita anopfeka futi vanhu vaunenge wabatsira vanhu vanenge waita zvakanaka dzimwe nguva ndo vanokupandukira saka zvase zvakangoitwa naJudhasi asi imimi rambai muchiita zvakanaka rambai muchishingirira bhozi muri kushandira Mwari pakupedzisira Mwari vanomira nemi vanokukundisai maprofita munhu waMwari haleluya amen ndizvo chaizvo tinotenda ndizvo chaizvo aiwa maita basa atichirei zvinhu zvakawanda asi vanhu vari kuuyavo ikoko batsirai vanhu murandarume itai basa raMwari motinamatirawo papasika apa aiwa tinotenda aiwa titodi nguva yekunamata yakasununguka vanhu ngavasununguke vauye vanoyambuka kwete neni asi nezita raJesu toda kuti ukuru hwaMwari huonekwe amen ndizvozvo we just want to make God famous Jesus famous amen yes amen munhu waMwari movata zvakanaka Mwari ngakuzwe amen handivazviwaka guys ndakuudzai guys kwai hama yedu zvendihanzvadzi yedu ihama yedu nehanzvadzi yedu ka guys saka kuti pafoni aiwa zvokuti pafoni ima hapa chinonetsa iwe ingotora nhamba uzame I don't know tora nhamba ufone uzame ini ndiri kure hameno inandizivi zvoshanda sei guys pamwe Mwari wakwanogona ngokupenyera uri kure kokaunzi idai kana takatinamata tikatokuitira munozati guys pray just pray even 2 minutes prayer inogona kushandira upenyu hwako it doesn't have to be a prayer 30 minutes kana 1 hour hanzi na patient makatektek na masango patients usanyepa masango anamabvira akauya pano iwe akauya pano tichitomupisa isu takamboyana tikakuti vatipa usango yauindai kwamasango pano pachinda uchinyepa ndimi vanhu vanotaura zvinhu zvisina kunaka imi munotaura nyaya dzekunyepa ndimi vanhu vanotaura zvinhu masango akauya pano takutomupisa isu kwaitika nyaya yamene kwayakaitikira nyaya yavakaitikira namai vaya handiwana ikauya pano tikaenda kunomutora masango wakambona masango tichimuadvertisa pano isu tomuzira kustar FM uko masango usadaro dear don't do that it's wrong unofambisa narrative isiriyo handiwana unofambisa narrative isiriyo ende zvinhu zvamunofambisa zvinotozospread as like fire zvinhu zvinenge zvine zvekunyepa don't do that ini baba ava vakashandira Jesse pano vakanamatira Jesse kwete kushandira vakanamatira Jesse wakanga ari kuma YouTube uko uzere mukaenda kuti ine munosita ku YouTube uko Jesse ari kumanganga munodzadza ku YouTube dzese maprofita ku YouTube ese achibulitsiwa mwana pa YouTube zvo kunzi tokunamata tokuburitsa achirwara achida kufa atove chitunha Jesse achida kutofa animaona akarapwa na baba isusu tikatomini indakuna vamwe mbuya akauya pana achitedza asingafambi mwana uya achiburitsa magodo akadai mwana uya ini ndikakutaridzai panchiti honai magodo aya andina kutaridza here madhairisi
handina kukutaridzai here guys, ndichikutaridzai magodo handina here. Ndikati honai magodo aya achibuda magodo akadai, ndikati vanosema musaoni. Halo mama. Sisimeli ndakambobudza kuti ministry yako inorwisa wazvinzwa vatopedza, ndazomboda kubvunza kuna mberi. Vatopedza, havaniziva ndivazivi, vapedza. Sisimeli zvakamboitika kwandiri rimwe gore when I was 20 years old. Yes, now I'm over 50. Ndichangororwa ndakaenda kune kumwe kwatatanzwa nzi pano vanogona varume vanonetsa vanogadzira chichi ndobva taenda papane chiqmeli ndomapa pane vanhu about 100 mberi kwedu. Mbuya vaya vanga vakagara kunze so nedare ravo kind of thing. Vakanongedzera vari mberi kwavaive svika ndandakapfeka chichiheti so vakadescribe chiheti chanda ndakapfeka zvikanzi uyu ufoni ari pambi kwamazhlosi uratozotikanesera zvinhu zvedu ngabve pano atidichedza pano ibva pano neminyengetero yako ibva pano pamwe vachibatsirwa zvinenge zvichiratidza vanenge vachitozviona saka waonekwa handazoda kutaura kuenda mberi maona vana ipapo vangotaura voga ipapo ndabva nangoti mapedza maprofita munhu wamwari zvatopera amen ndizvozvo moraiti munhu wamwari right. Saka chikuitika ndechekuti gaizika Jesi kune vasiri kuziva nyaya vatanga kuona nhasi nyaya iva kunzwa nyaya madzibaba kuti kwanzi muri too trusting anditika tichaenda kuna nyaya maziva prophet Jose tichasvikapo anditi pavakauya vachitaura nyaya dzavo dzokuti vari kutaura nyaya dzavo dzokuti zvakafamba zvakadai hapana munhu akambonzikana kuti Jesi vakangononga Jesi tamenesa kwavamwe mbuya handiti kwata tichindarodza mabatsirwa auya achichema pana chida kutofawo mwana uyu tikati imboinda takatovhunza nafuti pano padiaris palife patikati guys ndiani wanogona pakaita munhu akauya kuseri mwemusikana akati mai vangu vaive nedambudziko rokutaurwa nemusikana uyu pasocial media asagondana kutaura guys. Saka pana mai vakavabatsira nokuti ane chinhu chaimanya nemuviri kude Jesu kude chimanya kude chichiti chikagara ugwadziwa handimona tikati zvikanzi asi chivakanobatsirwa ndobva tipa namba dzambuya vaya indobva ndangoti tikaunganidza mari pano tadza kuti taitove nechiyo chokuti mwana uyu apore tikati Jesu kuna kwataraigwa kwambuya inda kwambuyawo kurutaurwa iye munhu anogara uko kunonzi kukaroi kushava nehakuzivi tikati pindai mubhazi rezvavanofamba muchibvunza akapinda mubhazi rekuenda kushava nemukadzi waifamba naye naJesu mukuru uya vakanopa tsvaga vakapawana mbuya vaya vachingovadhosa chachinji hapana handiti baba vavebhudhi vedu ndasa madzibaba zvinongoitawo kana mwana dai vakangoona vana ava vachinzi kwai papaita hamene zvemisangano yemadhokuta kudi ndobva vangoti uyu mwana uyu anorwara handitika but kwari kubatsirwa handisikuona chipora kana mukawana nguva imbosvika inaye kwandiri nditai kumubatsira munhu ainofamba akabatigwana handiti vaya ndobva vaita interest yekuti kupi handimona ndobva varaigwa ndobva vaida 3 days guys ndakafonirwa naJesu ndikazviramba voice rachinja sisimeli ndapora bleeding yamira ndikati hakuna zvakadaro pa 3 days munhu akatendera kuYouTube uko zvikanzi chokwadi bleeding aya ndikati tione bhurugwa kuti nditende chokwadi Jesu akandibvisa ndakukudzai nhasi chino muzomubvunza mubvunzei Jesu akandibvisira bhurugwa rake rakapfeka akati bhurugwa ripavideo call ndikati Jesu akati ndapora ndikati it's too early chimbomira kati zvimbozvipa masuva ndinda ndikuita Doubting Thomas ngatimbozvipa masuva timboita kana 3-4 days tonyasa kuona kuti hauchabudi here ropa nokuti munhu anogara asina ropa kauya anogara achingobuda maziklotsi wayo handika zvikanzi chokwadi ndikati ko chinhu zvikanzi chinhu chiri kumanya asi hachandirwadzi ndikati aiwa zvikanzi semunamato takapiwa tichiri kuita tiri kumba kwababa ndopa ndakati ndipe nditaure navo iyo baba ndokubva ndatanga kutaura nababa pafoni but patakataura baba tinakutaura nguva yakareba handika vangoti makadini ndiri kubatsira vasikana ava ndini regai timboti mwana tichita papi handibona but ari kutaura kuti ropa rake radini ramira ndikati Jesu inasenda zvibhiliva chimbomira 3 days haungati iwe 3 days onzi kwai watongopiwa munamato wapora watenderera kwese uko zvichiramba 3 days bva Jesu wafona kati mama mele hapana serious apatove bo akati izvo ndiri kutowacha ndikati iwe zvikanzi ndiri kutowacha ndikati video call ari kuwacha ndakapereka ndopa ndakamanya pa ndikati guys Jesu wakapora mirai ndimunze pafoni ndokumunza vanhu saka takabatsirwepi takashinga kuvatsvaga baba vaya tichavawana tichavawana baba takazovawana zvedu anyway handimaona but ndokutenda kwatakaita kuti vanokubatsira havana kusendera vakamuchaja havana chavakabvunza
vakati mubayiro muripo wangu wanoda kuti undiripe nawo, I want you to go and find a church yekuti unamate. Handina centra ndinoda, handina chandinoda, tatonamata zvapera Mwari vakuwanira nyasha, go and unotsvaga Mwari vakuitire nyasha. Unasisi vako vanopenga, vari kurora vari nani, vanobva chinene hope kuti vanogona kurapika. Dei zvaizogona uye navo. Ndite madays ndinavo pano chizama kubatsirana. Ndo kutenda patakata isitakaona Jesu. Hatisi kutenda zvinhu zvokuti takaudzwa nemunhu, takazvionera pano padiaries, takamuona Mwari su. Apa kwagogo takatabhadhara $100 ukaanetwa mahara. Kwagogo kwakatabhadhara $100 gogo ndipo vakangotsamwa pandakangonyora chivoice chavo chefeki chiya vakabva vatsamwa gogo vaya. Asi kwakanetwa mahara. Takazvionera Mwari tega. Baba vanongonamata. Hakuna chekuti kwai kuti vanongona ninamato. Chete guys. Saka zvokuti kwai ya too quick to believe, inirega yangu ndite too quick to believe. Pana baba vandakabhiliva Jesu takamuona kuma YouTube zero ku Jesu. Kuma YouTube riko ini nangu ndakazvionera nemaziso angu maviri chaiko. Handisi kuda kuti handisa chenda rini. Achaenda dia iko zvinoriga yambotishande ane vanaka ambotengesa achaenda nawo. Plus nyaya dzemabhethi dzakachigadziswa idzi. Hanimona. Hanzi vakabvunza kuzvishavani. Vaigara kuzvishavani Patricia. Vaigara kuzvishavani baba ava. Saka vachigara kuzvishavani vakazotsanangura. Tawana. Takuda kushoka kuti chiri kumufamba. Tatotoine doubting kuti pane zvakaitika. Patikati zvakaitika zveya havana kana sendere munhu ravakatora kana ravakachaja. Handi baba vaigara kuzvishavani vachichengeta musha wemunhu kuzvishavani. Munhu uya anobva ati ndaakuuya. Saka kwanzi kunonzi kumusheko kune vanhu vakauya vachibva kuHarare vaita zvokuvaka. Ndo vakava pabasa. Ndokuvatora ndokuenda navo kuHarare kwavangavovaka. Saka isusu kwese kwatienda kunotsvaga kwaita inotsvaga ivo havazikamwi. Pababa vanochengeta pasi pavo. Saka pati kunotsvaga senemu yavo vanhu voti hativazivi. Hanimona, because pamusha pasi pavo vaichengeta pamusha, vaishanda kuchengeta pamusha pemunhu. Antukona. Ndokuzoziva chokwadi kuti aiwa vaichengeta pamusha. Tazovabata kuHarare vave nefoni because vangasina foni. Hanimona. Ndokuzovabata kuHarare vakati aiwa ndokuzitsanangurira situation yavo. But ndakauya kuno andika ndokwanda ndikuvaka ndokwandakawana asi muri chiri kumusha kwandaichengeta kumunhu asi munhu wacho ari kutodzoka kubva kuSouth Africa. Andimaona. Saka ndicho zvindiri kumuwandiri muno muri ndifa kuti tiuye kuno. Ndopatakati tichege tibatsire titsvage kuti mupinde mufilms vakasununguka. Ndokuvabata kwatakaita. Andimaona. Saka kushava ndokwavaive. The reason why taivashaya isainotsvaga nesenemu yavo izvo ivo musha ndakaya kochengeta vanhu vekwavazvizivi kuti vagere nemuprofita. Andimaona. Saka vanenge kuti munhu amunotora hatimuzivi. Munhu wamutora timuzivi hakuna munhu akadaro pano nokuti pamusha pataitsvaga apasi pavo vaitoshanda vachichengeta pamusha pemunhu. Handimazviona. Saka please regai titende vanoda kutenda. Andika hamusi kuziva nhoroondo. Saka mwana bvangu yaubva ati takada kuvawana aiwa takavawana but history vakatinodza tikatsanangura pano one history yavo itoripo pano vedwe itoripo pano history yavo. Saka vanoda kutenda guys ngavanongoenda vanobatsirwa vasingakwanisi vorega. Right, tapedza iyoyo nyaya. Andika toda kuti timbopinda munyaya guys. Anditika yes Melissa Jones toda kuti timbopinda guys munyaya yemukomana wokuzvuzvurudzwa kuJoburg nemotikari. Emmanuel uya akafa zvinorwadza achizvuzvurudzwa nemotikari guys. Mukomana uya kunonzi mukomana uya Emmanuel ari kunzi anga ane mukadzi akasiya mukadzi wake nemwana kumba akanosangana ne girlfriend iyo yaya kuJoni guys. Ndo pakachidana na kuJoni ne girlfriend iya ne ngikiri ne girlfriend yaya yanga ine boyfriend yayo mu Uganda. Baba vevana mu Uganda makaiona guys for dread achita kuzvuzvurudza munhu. Ma Uganda ni akafanana ne ma Nigerians. Vanhu vaya vakabatana. Vanhu vaya ma Ugandans aya. But now ndisingasi kuti izvozvi guys aura ya munhu seizvo zviya guys asi muza zvinhu zvose zvinogwadza guys pasina kuti chikara tikudinika guys ka ini yangu handisi kuti varume takavatadzirai. Handisi kuti varume vatakavatadzirai. So mukadzi ndizvo uyu izvo zvari kutukwa uyu ari kunzi ari kuitigwa hondo kune hama dzeuyu tafadzwa uyu ari muri kuona mukadzi handika anenge ari kumba akazvigarira nemwana. Baba vari kuita musikadzwa yavo vachita chihure chavo kwavanenge vachita chihure chavo and then ozongonzi kana munhu afa azviure afira kuchihure kunzi chiuya iwo ugare apa uchibatwa maoko. Come on guys, we call a spade a spade. Tinotaura chokwadi. Andimona tinotaura chokwadi guys. Right now tukuyawo takamirira akatoshaika Emmanuel antika akaenda nemabasa ake. Mabasa ake anokuteverera.
hanzi ko Uber driver vekapa ndivaviko owa vakarova pasi kudhara vadove kumba vaya vadove pasi anongodona ma-earrings medisi Uber driver vadove kumba vaya vakatozvipedza vekunzi ndai munokutestina koti vekuzimbabwe vaya vakatozvigona animaona. Saka guys, let's call spade guys. Varume kana muri poda kuti muteerere izvo zvamunoita. Uri kuenda kunohura. Kwaunenge uchihura. Uri kutosiya mukadzi wakanaka mumba nemwana. Wosimuka hako woenda kunozvihurira. Woenda kunosangana unokawadhiwa kuchihure. Mukadzi wanzi chigara pa ucheme murume. Amati muri kuona wose ipapo. Indauya neenguli iyoyo. Indauya neenguli iyoyo. Ndinoziva kuti mufi akatoshaika andika ende mapurisa ari ne vamwe vana mukoma mo boys vari kuita basa kuti vatsvagewo muna Ugandan kuti vaite justice kuitwe justice andika zvakanaka ko pana ari kumbotaurawo nezvemukadzi uyu guys aitigwa shurairi mukadzi wake aitigwa shurairi pana ari kumbochisympathizawo naye here pana ari kumbochemawo naye here pana ari kumbochemawo yes. Right now, many people are focusing kuti ngawanikwe ibasa revarume vese ndiye munotsvaga mu Ugandan mubate mumise kumapurisa animaona isusu tochemaone mukadzi pana ari kumbofunga here mukadzi guys right now vanhu vachiya vachichema chizvibonderedza paari vachimubata maoko kuti iye ari kufila sei right now vanhu vachisvika tibate maoko nedzoi achitarisa mwana wake mwana yamudiki ndaona picture nete ndaona picture yemwana uya achitarisa picture yemwana yamudiki diki vachino kuchionekwa picture yemwana uya guys achiona mwana wake achimanyapo baba vakatwa life yavo short nekuda kwezvinhu zvaangaenda kunoita uko kwegirlfriend dei kuchinzi afira kubasa dei kuchinzi abatwa mukunzi murodhi nematsotsi tinoti baba vangu achibva kunoshandira mhuri yavo anditi kana vafira kubasa iwo baba vafira pajuti vangu vachishandira mhuri yavo ko uyu pa girlfriend ipapo girlfriend kana yaida kuseva mukomana uyu bandika Emmanuel yakadi kumanyamberi kwemotikari aizotsikwa here dei akamhanya pakanga pachizvuzvudza motikari kudai dei akamhanya kunomira mberi kwemota kudai aizodhumiwa here nemotikari aidhuma here mukadzi did nothing aingodai andika yes M&E and this guy was cheating with someone else's wife zvakare mukurume womwe mukadzi womwe munhu wari kuchita naye but right now my heart goes to the wife mukadzi wechidiki uyu that's where my heart is going ari kufunga nezvake ndiani ari kuchemawo naye ndiani ari kusympathizawo naye ndiani kuti shura raitigwa anofamba achinongedzwa community yedu yeZimbabwe iye tinofamba achiseka mukadzi uyu kuti ndiwe vekuhurigwa kane murume wekuzofa uya vanenge mukadzi ana chakaita ana kuhura angari kumba wake she did nothing wrong but achanga achifamba achinongedzwa kunzi ndiwo vaive kuzodai. So guys mhosva yake ndei kanimbo edha kuda kuedwa munoshona indepi atisa hanzi aidhumwa. How do we know tatenda kuti aidhumwa? How do we know? Ndimai vevana vake aizodhuma here at least aingozama kumira kumberi oda kana mota yawo yaotisa toona kuti aidhumwa here ndimai vevana vake aizotsika mai vevana vake aizotsika mai vevana vake here ngataure chokwadi aizotsika mai vevana vake here imi zvinudza kuti guys murume yanonzi haasi kuzikanwa kwaari mukadzi yayo don't you think kuti musikamuri kuti mukadzi yaasi kutaura nemurume wayo asi kutaura nemukadzi wake mukadzi yaasi kutaura nemuigandeni wake izvo so ezvispiki Shadhaya mangwana nenge chimuti zimvana Shadhaya nenge chimuti zimvana mukadzi afigwa atofigwa nemurume mangwana Shadhaya nenge chimuti mvana aizomutsika here muna nevana 3 naye fonai guys fonai tinzwe obvious vantaura vese guys vantotaura vese vantotaura vese fonai guys tinzwe vanda kufona fonai tinzwe wofungwa dzenyu
hanzi mukadzi abvuma handiti mazviona saka kana achiziva obviously anotaura vese nababy daddy wake anotaura vese probably ndiye arikutopa information handika arikutopa information kuna baby daddy kuti angasingambodhumi lady Cindy kunyepa chaiko angasingatombodhumi kunyepa chaiko vanotaura vese nababy daddy wake izvozvi ende mapurisa aya taura chokwadi guys ka I'm telling you the truth mapurisa ayaya handika hambo vasungi hambo musungi munhu ya hameno kuda kana akazosungwa hake but mapurisa ka eSouth Africa ka anongodla pane mari chete asunguya remember kuti muZimbabwe versus muUganda maforeigner havana nguva yacho chokwadi chakanaka havana nguva kana imi varume muri kuenda kunotsvaga justice vana mukuma boys and team kana mukasabata murume mukasapfekedza necklace mega hanomona zvokuti mapurisa idrama zvokuti mapurisa vatove drama nokuti imi munonyadzozviziva mukoma muboys you know it very much nyaya inenge iri pachena iri bvuapo mapurisa vakangodla mari zvatopera and no one will follow it up inyaya dzemaforeigners ino yatofaya inongofa yakalodha mukadzi yariza kune murume wake she knows kuti murume wake aripi pamwe vanenge usiku wega wega vanenge vachitori vese pamwe usiku wega wega vanenge vachitori vese mapurisa won't do a thing ndo chokwadi kutozvinitwa mapurisa kuti they won't do a thing chanda kutovhunduka izvino chekuti mukoma moboys vari paforefront ya maUgandans are just as bad as Nigerians. We stayed with Nigerians taivaona maUgandans taivaona vanotorione reputation yavo yavanoita zvavanoita kuna Rustenburg zvisingatoiti vakangofanana zvokutoti vachenjere kuti isa life yavo futi paforefront kuti vanoswera vakuhandwa even mukoma moboys vanoswera vakuhandwa. Both foreigners, no one cares in SA. They have changed South African aurawa ndiye atsikwa. Handimuona. Yes, they are South African atsika mu foreigner. Yengo fire kalodi. Yengo fire kalodi. They are South African akatsika mu Zimbabwe kana mu Uganda ni yengo fire kalodi. But now this is a Ugandan versus a Zimbabwean. Hapana nyaya. Andi muri kuziva musikana yaya musikana takauya pana patika posta pana papa wokuuraiwa neboyfriend yake mwana mudiki wokuuraiwa neboyfriend yake yaya aidrive maUber futi ani mamuziva boyfriend yatikamutsvaga tikaita noise pasocial media akazozvienda over kumapurisa mukoma naye akaenda kupolisi anditika munhu atoeni mapepa South Africa akangoita zvaka izvi zvari pazvi asi musikana yaya akanovigwa kulowa gweruko akavigwa mwana waya kulowa gweruko akavigwa kulowa gweruko mufunge. But aripo panze so izvozvi akutonda sezari kukumba akabuda. maUgandans they are just as bad as Nigerians guys. Muchaona zvenyu mufollow pakesi yoyi muone unhu wavo. It's just that kuti havana kudhuma nenoise havana mbiri yenoise sterek zvokudaro maUgandans aya hanimaona because havasana nechanoise pese pese but vakafanana guys ndikakunzwa kuda dhindu kwakanaka guys. Is this normal? Imagine MNE. Papa tinozomboza kunzwa basa kwano kuteverera toti kunyepa but sometimes it's true. Look at this one. But inini mweya wangu ururwadzira mukadzi ndikunyatsa kungati mukadzi uyu anofila sei. Iko zvinongo zvezvurudzwa pamukusiya basa rako ndisiya basa hande kumusha unochema munhu. Handiwana unogara mametress yemunhu afira kuchiure. Guys, yemunhu afira kuchiure. Kungoti unenge uri muroora kana ndewe chidika mutongoenda ini ndinise nechembere yakora kudai ndoramba ndini chembere yadaiso guys chembere yadaiso senida nganzwa hande tochema munhu andinji ndinonzwa kuti uyaine grade amuni simudze pano andinji takune munhu wenyu minje naye andinji ndinoramba guys vanga ndidini kungoti vana vechidiki achangororwa saka ndinoteedzera chembere dzakaita dzisi kudai songandisumudza ndisingai kwaya ndochema munhu avira kupi indaina yenu yewe kwafira ngainde vanochema nekoko iwe ndiwo misiwa life kuchimboenda nochema munhu zvinomutsa munhu afira kuchihure guys ngati honest guys ngataure chokwadi ngataure chokwadi guys ngataure chokwadi ndikana aiwa ndizii chembere dzakona dzisikuda kotodagireza chairi kuti vatisimudze kuti kwaande kupi kupi munhu ngambofira kuhure azvionere izvi ndinotaura nyaya nezvo ndikati babani firai kuhure muzvionere muchazviona makafa firai kuhure
Munyatso kuona kuti andisikiyo. Handisikati handitsikiko. Ndotodza kuti kana mukasatobuya munhu unovorera kumochari. Idobuya imite plani. Idobuya imite plani nomunhu wenyu. Ndindo ikwaichema. Munhu angachinakigwa kugaiza chikunakigwa nakigwari mune munhu wake. Kana guys azviti. Fona ikagaiza noda kutaura. Isacheke ndengisusanti. Aiwa kana. Ndaramba manje anzi our culture. What culture way? What andindi? Jozo zviona zvinouya ipapo. Handina kwandopinda. Handindi. Azvigoni. Culture ye. Isusu yedu takura kudai. Asi. Takura kudai takungoitawo tungotedzera zvinhu tione vana vari kumasoro. Havakendengende zviri kungofaya, zviri kungoendeka. Tatichakendenge zvainya kuti affected because tainya kuti takabhiliviswa mazviri guys zvinizvi. Takabhiliviswa mazviri. Hanoona. Mina angeke angihambi vele angihambi. Mina ngeke angiyi kona lapho. Andindi culture my foot. Vanotoya negrade ravo vondisitakura vachidzora zvose nemba toinda nemtiri mugrade. Kwete kuti unoti uchizvirovera pasi. Gaza uzakubariro. Muchizvirovera pasi uchimuka. Munhu afira kure. Kana guys. Zvakafanana nendika ndofira kuchikomba guys. Munoti pane murume angandiviga. Ngatitaurei chokwadi guys. Ndikafira kuchikomba nhasi kwai vafira kuchikomba mai vanga vavhura bhurangi ravo vaenda kuchikomba chavo vakafira kuchikomba. Handinoyo vakatondikava ndiri chitunha ichocho. Vanoyo vakatondikava ndiri chitunha guys. Kuti I don't want to see this beach, this hure in my yard. Ngaribude unotodzinga unotoza kuEvil Forest. Guys, unotoza kuEvil Forest kunzi ngatira kupinda apinde gedhe repana hazvidi kana chegomba kwamai vake uko. Ini ndo ikwaichinda iwe uochema munhu wafira kuchihure. Ini guys. Amen. Azvibudi. Azviti. Azvigoni. Right. Hamusi kuda kuikontribhuta pana nezvokutaura nditika tungobvumirana hedu kuti Emmanuel mukadzi ngaenda kanochema ngokuti hama dzese dzakamukombedza hapana kutanga sesati sikudzimudza zvikuita blasi sati tomuzinga zvina basi tikungotaurawo hedu kuti isitaka zvimirira hedu zvaizvo zvikidai kuinda kuhaiwa hatisikiko andimazviona azvigoni. Handimaona. Ndikanda kuri kuti ndatongonyarawo kuti ndiri pamariro pachona ari kuitigwa ndiri pamariro. Ndinodozvidlira guys. Kutomeka sure kuti ndiri kudya sadza. Andikutoti mabika here kutoenda kupoto mabika ndiri kuwazhara. Ndodonyatsa kuritsondokora. Nditoda kuti ndite spotlight, nditore spotlight pamarepo kuti anagoenda makambonire mukadzi wacho guys. Aitori ndinyasadza. Vanhu vobva vati maida kuti adini imi munhu akanofira kuuri. Nditotora spotlight. Ndikatonzwa ichema ufamba uchiningirira uchichema uchizvuzvurudza uchidai so uchinzi kwanzi nokuti wanga uchidai aibudi guys. Kana varipo guys vakambofira nevarume vakafira kumahure fone umutuzoti makazvifambisa sei. Fone mutudzi. Hai chera. Malati. Ndiri right kanjani? Mushe sisimeli. Simeli ndaitoa nyaya yangu iri kundinetsa panyika pano. Okay. Kuzoti panyika pano. Aiwa pawazoti panyika pano ndozvandisetsa kuti nyaya yanga nesa panyika pano. Ora handei. Sisimeli ndaiva nemba yangu yandaita ucha kuHarare. Saka paigara muroora vasisi vangu. Saka iye ishandiso yatoimba ishandisa yangu. Saka ndaitumira zvinhu zvichisvikira mumaoko ake. Ndakatenga firiji wakuita dispenser D5 2023. Akatora firiji vakanaibatisa kuchimbatso. Saka apa ndazopa ndoenda vanhu kwakunoona mapoto hamuna chirimo, mapoto manyuwana ndakamuti atenge akati ndikatora mapictures akandiratidza zvese hamuna. Saka tsamba yekumapurisa yavapo. Saka nyaya iri kunetsa ndeyekuti inaisha kubatsirwawo kuti handizive kuti mukoma tafadzwa ndovabata sei because nhamba dzandiri kuona ndiri kudairwa nevamwe vanhu. Saka ndiri kutya kuti nditumire mari kuti vanobata munhu upi vasati vaita video call. Ndiri kutira kuti ngavaite video call but vari kuramba. Aiwa mukoma zvinoita manje kwatafadzwa waka kune maoffices manje aumbotaura natafadzwa direct. Unototaura neadmin yake. Ndo inotaura nawo.
anditi wazviona. So number dzicho dzakufuna wadziwana kupiwe. Ndadziona pane pamamuna. Dzatafadzwa chidawa. Aiwa dzatafadzwa chidawa ndakadziona futi pa Facebook. Guys, pane number dzatafadzwa here apa guys. Ndipewo number dzatafadzwa. Ndipewo pa number dzatafadzwa. Tatina story yakafana neyako recently futi. Haisati topera nyaya yacho because takatonzi tokupiwa fridge yopera kwemwedzi uno because takatoipindura nyaya yoyo. Yemusikana akaenda kunorenda kunoloja pane imba kuJoburg. Alija pane imba white ndi blue wake achirenda imba ya like Joburg andi mnanotora imba yese obva arendesa. Ndobva shamwari yake yatora room. Ndobva aigara stay in. Ndobva isa zvinhu zvacho imomo. Ndobva dzokera kunogara kubasa. Andi achidzoka akawana hana kudzwa neshamwari akawana vavhura door vatora fridge vabatsa futi kuchimbaso. Izvo zvimari yakwira manje hana mari isi ndo pakaziya kwatiri totoda fridge yo takatomira fridge yo takanzi muswani zviya guys takanzi muswani tenge takazopera kwemwedzi here waApril takatomira fridge. Okay, number yatafadzwa iri kunyogwa mucomment section 0774 tora 0774 0774 0774 052 052 143 143. Yeah. 143 ndiyo yawangawana. Rega ndichizocheka ndozokupindura indokuudza kuti ndiyo yandandawana ndiritoriwa ndisimeri nandapota but diki ndazviura pamberi pa. Uchida kuzviuraya fridge nepoto ndaishamwari. Munoziva kuti sisimeri vanhu vari kumusha vandigeza kusvika pekupedzisira ndakasiya nzodzi yangu akatengesa property yes apa kwakuri kutanga futi. Hey, hanzvadzi yako mwana mai wako mwana wamai vangu sisi vangu pakatanga kuenda Philipsburg tanga vakazvinzwa savana unduudza ikadzoka ikazoenda pechi2 vanhu vakanetsana futi havana unduudza kuti firiji yaenda sisi vangu first born yamba medu. Saka chii chiri kuitika musi kuirira naye chii chiri kuitika pavana vemunhu wani. Handitoziva inini ndinototaura nevanhu vese kana ukaitika problem vanhu vanofesa inini but ipapo kana kuti nditi vakaita jealousy here kana kuti nditi chii chakaitika handinanere but handisi kuti kudika tikudi hazvo zvinhu zvakafanana naizvozvo munin'ina wangu chinhu chinonzi godo mira ndikuudze chinhu chinonzi godo muvana nditi achisi chinhu chekuti chinotengwa chinhu chinongobuildika mumunhu. Andika whether mwana mai wako mwedzi ati mwana mai wako zvakudhipenda nevanhu vacho kuti munhu chakamira sei handiona. So fridge iyoyo handisi kuti ndo zvakaitika but zvinogona kunge zvokungoti anotenga fridge aisa kumusha panotora celebrate mwana wamai vake umwe munhu manje anobvanzwa godo tina handina fridge ndiri mukuru handina fridge but ndiri mukuru kwaari anotenga fridge kawo godo riya rotongobudikira but haritaridzi but mukati makanga choti haiwa tenga godo ndisina saka akuudzi asi anotsei kuti ndo zvakaitika handiwazviona. So nyaya dzevanhu vanodhigwa mari nevanhu vekumusha nehama zvakaoma tikada kudzivhura malaini panapa unoperegwa zvinoperegwa vanhu vekuziafrica vanozviitisa black tax yachona vanozviitisa ende kuti ndifunga kuti vanofunga kuti mari inodonha mumuti here kana kuti mari inonongwa pai kana kuti pane painongotobva handizivi kuti vanofunga kuti mari inongonongwa pai I don't know handizivi. Ndikakutaura kuti ndinanzodzi yangu yakashaya ndindiona kuti mwana yaapika here aenda kuchikoro apiki school fees nekudya ndichitumira ivo sisi vangu iva. Saka wambovabvunza wambotaura nawe here? Ndakataura navo vakatipindura vafisi kai hanzi pedzerana ikoko makaita zvinhu zvenyu pakuwirirana pedzerana ikoko tati saka imimi ngwaitadza kundiudza sei uri mwana wamai vangu vakabva wangoti zina nasi havasi kubatika kuwhatsapp kana kufona havasi kudaira muroora wacho hachadairawo futi foni but zvivindi zvokuti muroora wacho izvozvi ndisisiva kuva reinvolved iwe vatorimo munyaya zvivindi zvokuti anosumudza firiji yaamwene uri wamwene wake kaiwe achinoisa kuchimbazo akazviwanepi firiji nyuwani guys kana ndimiwo firiji nyuwani iri mabox oya wati kune vanhu vezvimbatso yaitibatsane kusunda firiji ndainayo
akatora mari naiwe anditoziva ndakati ndiudze mari yatora ndobhadhara uchibhadhara kuti ndiwe wakatora vese vakadaro variziva vese variziva pawataura nevanhu kwachida vavati mari umwe ndikudiwe 200 kuti anobatwa wazoita mari kamarano $200 ufuchizirize nebhu kana nhamba dzawapiwa kana zvichiita bhadhara zvako anotogwa patiwe marecoveries sisi vako vane chiimba mavo because apa chakuitika manje munin'ina ndechekuti makutozokonana zvachose nasisi vako because once wangosungisa muroora wavo vatori involved sisi vako trust me muroora wasisi vako iwewe muroora wako andiona sisi vako hapana kuti angatora firiji yemuroora wamwene vake guys kana dhimi ugoenda kuchimbazi vamwene vako asingazvizivi ipi musanyepa ipi musanyepa imi guys hakuna zvakadaro vaizviziva vanotozviziva sisi vako vanozviziva ngavasare vachichengeta vazukuru vavo inini handisina tsitsi navo ndatopa chokwadi handisisina tsitsi naiko handine tsitsi ndati semunhu ane vana 2 akaenda kujera anozoita sei but vanhu vatovese vakandoona kunge sasika mwenziuza zvandikuita ingwega let the law take its course guys taurai chokwadi vamwene venyu imi mnani vamwene checheo chinonyanya kuhlisa ndivo vamwene vakogosukarakarakanotora firiji yemunin'ina wavo ndivamwene kuisundidzira tora iyi ndainai kuchimbatai apa vamwene vasingazvizivi igemu raka vakaronga vese gemu iri hazviite hazvisi kutomeka sense sisi vako is involved sisi vako vakura sei sisi vako sisi vomunhu wa78 but adarirei kudaro handitozive ndikurwadziwa kuti asiva kamukadzi aka kakatora nyingikiri kamukadzi aka kakatora firiji kane makore mangani handinatsoziva because mwana wasisi wangu festival yacho muridzi womukadzi ndiwa 94 muroora akatonzi navamwene iwe ita ndini akainisa firiji vamwe sisi vako ndovakainisa firiji iwe sisi vako ndovakainisa firiji iwewe ndoshatonogwa yavari kushandisa mumba mavo izvozvo vakatora yangu yakudhara ndingavako saka chandakatadza chi sisi vari kuona nemuroora gai sisi ndivo vakatiti kune muroora iwewe dhondiwa iwe unongoti ndini hapana zvanombokuita muroora chimwana chiri kuma 2000 icho kana kuti 91 92 muroora uvhese kuma 91 92 93 kana kuma 2000 iko koko zvakaoma imi guys haiwa rikako wanga uchida kuzviura haya ndawisisa hazviiti apa unongori madhumbi uri kuitei kuSouth Africa ndiri madhumbi iwo sisi wangu ndakatombowatumira ndikati chigadzirisai imba yekumusha mari iyo vakairova yese kuti iyo vanoshandepi vanoita zvekutengesa musika pamutokwa ya sisi vako ndo vakatora mari saka muroora aida chimbadzo chei handitozive ende ndaitoti every Christmas ndaitongotengerawo nevana vake hapana Diana handisiya zvakadaro go to give in the fridge iwe anodambuka musana nekushandira vanhu kwachiriwachira varunguko nokutina dzimba dzevarungu ongosiya just like that just because ndisisi vangu vakoshei ngawe kuno kudzimba dzekuno kukeptepaunawo unoti dzimba dzekuno dzakakura sei dzakapfuura siyana nedzekwese kwatakabva makumba ndakuzvimba yasisimeni akristo sisi vongotora kodzinga zvingotorwa just like that firiji iyo yokuitenga pamwe wakaitenga 25,000 or 30,000 kuikwidza 7,000 kana kuti 6,000 kuti inde kumusha plus 40% hanimona yemari yefiriji vongohlawo kudya zvavo yandisila kana kubvira ndashandisa inini kuno ndotoshandisa second hand firiji handiziva kuti sisi wakuti wakaita unoda timbovafonere sisi wako timbovaudza kuti tinoda firiji iwe ndimiwo wakatora firiji iwe sisi vangu sisi vako kwana kuti sei handitiri mazera mamwe chete havana vana vako hauko sisi ava mwana wangu ndine hwana akura ari tori kubotswana mwana wangu ari kuzvishandira
Wandotochengeta ndiyo yanzadzo. Saka that means as long as uri kwa kwasotenga furniture isa kumusha because vanotengesa. Ndosha zvakutoriwa vanosvika vachitengesa vanhu vanofunidza kuti kuno kundonhonga mari wedu. No, iwo vanhu vachindiseka murodhi. Iwo chibata ngekiri chibata chidawa panamba dzawapiwa idzidzo bata namba idzidzo taure nawo ngavaindi vanoita kuti zvinotogwa. Kazvide zvinotogwa ngaine mutoro ugozotipa feedback. Idzi ndidzo namba dzasisi wangu. Right. Vari kuzimu. Sisi vari kuzimu. Ikatitaya kuti tione kuti chizoti vanoti firiji yakafamba sei. Zvakaoma sisi ne. Ne azvidi kudaro. Azvidi kudaro. Ngavasadaro. It's very wrong. Alright, iri bo number there's message ine 1 ticket basi online. Vasitombo batika online pamazvotengere pakuna chingotenga ndingavatenga airtime inoita kana 200 ndichivafonera vachingotara zvavanoda kudzimara vabva vazongonditi si. Vasitobati ine 1 ticket. Vasikuto. Itumira chidawa vanopedza masiposi vanoti vachataura chokwadi. Skari kendikozo ndinototi idzo namba dzacho idzodzo ndotaura nawo mangwana makuseni kana ndichinoisa mari yacho ungandano idzo. Alright dear, it's okay. Namatirawo please ndisaite zvonduku. Alright dear, alright, it's okay. Zvakaoma guys. Imi zvakaoma guys. Vedu vanhu vasadaro vasikana. Ende vanhu vakadaro. Right. Paita imwe nyaya pano ndatokanga makupudza nyaya ndiri nyaya kupesa kanda kuita zvangu. Andibike pakana nenda kubasa weekend. Pa weekend ndineni. Pa Easter titiri chose guys. Saka ndokwenda mangwana chete. Saka ndobva ndaita phone call. Ene nas. Ndobva ndafanirwa nemwe mwana. Topic yanafa kuti nene yakazvibirira but pave ne time yacho manje handichakwanisi. Handimona unless tikuzofamba nayo nemusaturday. Kana musina kuenda kumachechi. Ndobva ndafanirwa nemwe mwana nasi. Achichema. Ari muno mu UK. Mwana we independent. Murume akatanga kuuya. Iye akazotevera. Atevera. Zvakaitika manje. Murume ndobva munozati kana chibva kumusha papaya uri dependent. Zvinongoitikawo. Ndobva nzi nemurume unozati chi isusu akati anzi ndakandisvika ndobva atsvaga basa ana kunonika kunonzekana kuona basa kana dependent ati ndobva awana basa. Awana basa murume ndobva muti saka panzi taibaigara pamba vaigara. Ndobva murume asotenda ndingati chinji tinogara pamwe pavo vega pachipapa vaishe apa. Saka pavakachinja apa uyu munyuwana achangobva kuAfrica kawo. Ndobva vanzi hande tinogara pataiga patinogara kwedu tega vachinda kwakuya. Ndobva uyu mukadzi anga changowana basa murume ndobva svika mabhill ese musitare mukadzi. Debit order. Ese iye hapana chanobhadhara. Vanga vaitawo agreement yavo yakanaka mumba. Murume akati iwewe ndo ochibhadhara mabhills ese toisa debit order pauri iwewe. Inini mari esa nechitambira handina kana sendera tinobata. Yakaenda kumusha Pamela, yakaenda kumusha. Hapana kana sendi ratinobata. Andichika to indeni chibenga toda kuseva mari. Mwana akati aiwa zvakanaka tikuronga kumwe nemurume. Musikana mukadzi achida kubasa pampera kwemwedzi mabhill ekuno munovaziva anotiregwa mari yese vane mwana andika plus mwana child care what not andika aibhadhara zvese mari yosvika pakupera chibatigwa everything anditi murume mari yaya oti ndapenga according to her vakakwanisa kureza mari yavo inosvika 35,000 pounds iripo as we speak. Asi mari iyi kurezwa kwayaiswa murume aingoti ante aiti ndikuisa mu account iti kuchengeta mari kuisa makwani mangu mari irimo zveshuwa right. Mukadzi ndobva achizotanga kuona kuti aiwa pane zviri kuitika pano mumba machinja andinoza munhu wako murume pave negirlfriend zvekutoti anosvika pakutoita zvekutoti paanobuda mukadzi vamwe achimboshanyana kuti negirlfriend inoto yapamba ipapo ichitorara pamba ipapo pemukadzi uyu mufunge. Mukadzi ozouyawo zvibata wana muine malipstick muine hembe muine bhutsu mune chivonetsana. Musuno ndobva takambati inini handichakwanisa kana kusara kana nesendi ndikubhadhara all the bills pano handika iye yacho shunobenga saka ndobva andinenge nemabhengi details emurume ndobva akwasati andini ati ndakutora mari handika ndibvise ndise atore iye ndobva aibvisa
mari iri mukakadwe murume ndibva anofona bhengi ndibva atisungisa mukadzi wako hati kutonzi watora obvious atora mari muaccount zvebhengi azozivi agreement yekumba kwenyu hanimwana kunokuzotora mari muaccount youyushu hanimwana ndobva ona takusungiswa ndobva adzosira mari ya murume ndobva yakataona kana Sandra unowana iwe uri mbuka panapa wakatouya ndakukwidza ndege kuti upinde mukati meino nyika urifa kushandira ndege iyoyo iwe chako ungori mukadzi hauna kana Sandra unowana uchabhadhira mabhiri svika zvanaka handiwana kana uchida unongobuda woenda but hauna kana Sandra unowana sevana vakagara vakacheta vakadi ndobva udza ndokama vakazama kuda kudi kupindura kuti vagadzirise handiwana but zviri kudi akasvika pakutoti kune hama ndidikira kuzvidza ndobva topanduka kune girlfriend iriko right kune vana vamakosi vangori ne 2 years vari muno but vangu vamanija kureza mari yavesvika 35,000 pounds right ela unenge uri munyuwani hausati wakuziva system yemuno uchangosvika uri kufungwa kuti muita zvinhu pamwe chete handiwana hauzivi chinhu akangovhexwa ufungwa ingoti kuita zvinhu pamwe chete semurume nemukadzi handiwana chirakabuda retirement kuenda kunoloja one room yake mabills ka aya istop order ari mustamake anenge achingobatwa achibhadhara murume iye ari onotaka kuti unobhadhara zvekumwe kwakuloja saka now she's stuck anga ndoita sei unotoona kuti mwana ane stress anogona kuzvikuvadza ane stress so guys ndagomuti you know what I think it's my item now indanonyora eyelids chitonyora eyelids chogesiwa isira kuri munhu handimaona so asitoba apa asi munhu mukuru guys mwana wechidiki kanjori mwana one mukadzi wechidiki a very beautiful girl mufunge akanaka pane mumwe musikana womukosi akauya akudanana nemurume wake anotopinda mbame mukadzi yeye anotoita yese mbame mukadzi yeye zvese iye panenge asipo kana basa anotouya achitoona kuti muno batopinda mukadzi manga mune mukadzi mune muchi hanimwana murume she can cancel the stop orders. I think she needs to do that. Honestly speaking, she needs to do that. I think she needs to, but now I don't know if it's really safe. I don't know if it's live. Cancel it. 35,000 mari kumari isa otoka itapa gugusha utazoti mari okay I'm just remembering zvamutonyora guys I'm reading zvamutonyora anotsvaga rake but anti vanenge vachida English here havadi ailes here handizivi guys saka hapana kumira zvakanaka kumira izvozvi hapana kumira zvakanaka she's not okay ndozvikusanganikwa nevakadzi vakawanda vana vakauya makadzi vemadipendi vari madependents varume vaine macos zviriko hi Julie Hai sisi mimi muri sei? ndizvaitika njani Ndiri boyini. Ndarwadziwa nenyaya muri kutaura yemusikana uyu. MaZimbabweans utsinye mwacho watikuitsanaka. It's very very bad. Inini what I want to say anditi vamwe vanhu vari kuti anzi ngaakansele like ma direct debits anditi. Akwanise kukansela ma direct debits asati achinja zita rake from abuse iwawo because even if she cancels ma direct debit mabills anongo yari musita make saka one way or another achazongobhadhara futi ndozvaanchitaura izvozvo ari kufanira kutanga aita first kana zvichigona handiti zita remurume wake anaro and everything anongokansela oisa mugirikini ofona kucancel kuri important kwese kucancel kumvura kupi ochinja zita rake oisa zita remurume wacho nai obvisa zita rake ikoko then ozokansela madirect debits otsvaga kwake kwekurenta onogara kwake. Alright, batai makadaro imimi ndimbokata apa ndivhare ndimfonere ndinoti zviri easy ndimfonere mira ndinoti anogona kutaura here panapa batai makadaro. Okay sis.
Your call has been forwarded to voicemail. The person you're trying to reach is not available. She's not okay at all. At all. Let me try it one more time. Hello? Hello. Okay. Ndinaye panapa hanzi she can try Citizen Advice Bureau nearest to her for her advice. And she let her get in touch with Tulia group. They will help. No, guys, mambo tanga mataura nyaya kuti achinje mazita emabills. How does she do it? Julie uripo palight nombra utaure. Yes, Sisimeli. Anditi zita remurume wake everything anazvo kanditi vanogara vese here murume nemukadzi. Yes. Anongofona kucancel ofona woti ndoda kuchinja zita ndoda kuchinja zita rangu kuenda kubhiu rangu kuenda kumurume wangu ochinja. I don't think kuti vangaite problem nazvo. Then ofona futi kumvura kana kupi wherever kana kuSky kana kupi ofona futi ovaudza kuti ndoda kuchinja zita. Unless vachitozosvika maybe pakuti you can't change kana usiri wemuridzi wezita maybe, but zvino zvakuenderana nekuti vanowirirana sei, vanga vachiwirirana sei. Anofanira kungochinja zita rake oisa remurume zvopera zvakadaro. Nemurume manje murume ndopari kuti uchabhadhara ndopakutaura kuti uchabhadhara mabhiri weuswa wamama. Arikutotaura mashoko iwayo murume handiti ndizvo dia. Anokwanisa kubatsirwa futi kunana Citizens Advice uko anotsvaga advice ikoko. Then I don't know mamwe magroups ekuti kunofanira kune mamwe magroups ekuti vanokwanisa kumubatsira as well. Akaexplaina nyaya yake kuti murume ndo zvaakuita. Then inini am stuck nemabills aya nezita rangu uri pamabills ese. Vanokwanisa kumubatsira. There should be my organizations vanokwanisa kumubatsira as well. Handizivi hangu but they should. Julie, ndowatiri kuda if you can have antika if you can have ma-organizations iwayo, because I'm thinking pakuchinja mazita kavanoda confirmation consent yemurume. Exactly. Ndakazvitshaya kakawanda saka vainditi zvinoda munhu muridze direct debit abvuma ega PS ndine ndabvuma saka ndakarambika zvese izvi. Saka iye haasi kubvuma manje haasi kubhadhara arikubhadhara kana foni chaiyo kana chingwa kutenga kana iye achichida. kuCitizens akamboenda here Citizens Advice Bureau? No, handinambe ngenda kumbonzwa nezvayo. Chimbotry kuenda kuCitizens Advice unotsvagawo advice ikoko. Vanogona kukupa, ndo vanokwanisa kukupa macharities vanobatsira vanhukadzi and stuff. Vanogona kukupa macharities iwawo ikoko, macontacts avo wacontact. ndichatotaura location ati ndinokumbirawo Citizen Advice Bureau number so that she calls there. Antika, let's help her. She calls there, tipiwe proper channel. Meanwhile, antika, ndatomuudza kuti ndaitoita IELTS. Akangoita IELTS anowana COS. And itori abuse iyo yari kutomiita ndiyo financial abuse. Ari kumuabuse saka ngaatongo financial abuse haitoleretwe muno anotozosvika kana kutozovharirwa atitoziva hedu, but anotozvika kutovharirwa because you can't abuse someone like that. Kana asisamude ngaangobuda aende nemunhu wake iyeye, kwete kuabuse munhu. Kana usisade munhu iwe wobuda kwako woenda kwako uyu woenda kwake mosplita mabills enyu zvopera izvi, kwete kuda kugara uchida kuti mumwe mwana umwe munhu amame. Ngaagara achiziva murume iyeye kuti kama anoziva address, achauya zvake kama akanga amwa paipai ndo paachadzoka. Because it's not fair. Sisimeli mabills anorwadza kubhadhara munyika munomu. Hapana chinhu chinorwadza kubhadhara semabills. Anorwadza. Saka
ngaati angaenda kuadvice kucitizens advice vanopa macharities ese anobatsira and everything. Vamwewo mucomment section vanoziva, I think they should be able to help her. Thank you. Right, thank you very much. And also ndoda kubvunza tia Lisi Rimstaman. Yeah. Lisi Rimstaman repamba pei. Riri mankune rake both. Lisi ne two mazita. Yeah. Saka why are you the only one paying rent? Ndi account yangu ndo yakazoenda for that. And then believe marede ndio yakatoa pa duze sema marede ndio yakatoa. Ndio ningewanda. Even agree in both names, guys. So I know to say no ngaite citizens bureau advice, guys. You know but today ngaite citizens bureau advice no chokwadi. Vanovhura neTuesday apa ya holiday kai. Vanovhura neTuesday. Kana ndiripo ndogona kufundira kana rumbi bvudza wabaya anomubvunza anozoda mari ka guys ndilo yakarumbi. Ndakambovabata. Vakati ndi mari vaida mari ende pakatanga kuneta nyaya yangu ndakambovabata even nyama yaro Stuart absolutely nyama yaro Andrew exactly akatotaruda 260 ndakwanisa kutanga kesi yangu apa unenge usina mari yacho apa ndakandisina mari yese inenge yapera saizvozvizvi ndichamboona because ndakangotaura naye kuti inini handingakwanisi kuramba ndichipeya mabhisi akati alright ndichaita hafu saka next week ari kutambira saka ndoda kuona kuti next week achandipa here hafu yacho because akati inini ndokupa hafu yacho ndodii ndakamutuma options. But I want to ask you, my sister, mari yamakaseva mese. You've got a lot of money yamakaseva mese. You want to tell figure 35k, right? Kana achiramba wakaitora, uchindoitora, and then she reported you kuti usungwe. Do you think uchachakupa akatoripota kwete kuti zvanga zviri zvinhu zvekutsiretena akatoripota? Nditoripo ende vekubhengi vakati this is a fraud totally, this lady anotofana kusungwa. Vakatoti takukuchinjai kufraud nenge kini yatovako, then ndakazobata foni kukata foni. Inzwai guys, ndopakuzodzosera munhu mari. Dokudzosera mari. Saka imagine half of the bills. Do you think kuti you will pay half of the bills? Iye akatoramba nemari yamakaraisa mese vakumana. Makamarisa mari yenyu wani zvakanaka yakanaka wani ndi manga muchikutoraiza. Ende kwete kuti tanga tikutoraiza ine ndandisina nyaya yekuti chiida rungoita then mari tichiunganidza. Saka zvese izvi ndo zvazovapo saka kuti uchaibvunza unonzi unoifudza pakudini haisiri yako ndakakwidza ndege tunge uri panapa ndakakwidza ndege saka una right yekundibvunza mari iyo. Ndikati ndozotadza kuita right sei yeti isusu tiri vairi takasevha mari iyo tiri vairi. Iwe waisabhadhara rent ini ndidaita take care of everything, food chinyi zvese ndidaita, but wonditi handina right. How come? Saka. Yeah, no, knows. It's obviously he knows now because this akatoendesa kwese atotsvaga help kwese. It's like this guy akatotaura kuti hapana zvamunoita ende hapana zvamunoita. Chero nekuvabereki akatoripota musikana, she tried everything the right channels, but murume is saying hapana. The problem paita kamunhu wechi3 apinda mumba, paita munhu wechi3 ende ndiye ari kucontrola pakuti each and every move yaitika ipapo ndiye aitopa pressure. Wapiwa here mari yako, wadzoserwa here mari yako. I have maconversation ndaitepa ndichirekoda mufoni mangu zvese zvirimo. Wapiwa here mari yako, saka uchafonera home office rini kuti adipotwe all those stuff. Apa mukadzi uyu muCOS ane zvinhu zvake zvakarongeka. Wow. No. Do you know her, mukadzi? Do you know her? No, I don't see her. But
ndikasangana naye ndisiti because of Facebook nechichi unenge uchimboona mapictures. Are you saying kuti mapictures ari kutokanda paFacebook nemurume? Kare vaimbokanda. Wow. Kare vaimbokanda, but izvizvi haachakandi because akuziva kuti ndakazowana Facebook account yake ndaishiwa machini. Nei ndakazodaro ndakaona tiketi rakauya kumba apiwa penalty anopaka pasiriko kuHeathrow airport. Aperekedza musikana kuairport. That's when I found out. Saka ndakazoda unotarisa kupage kwake ndinoona. Of course zvikakonfirma kuti vanga vari vese and Facebook inotaura. Ndinengina nengi chichi achitofara kwazvo achidii. Saka angapedza kusana kuHeathrow kuti musikana aende kuZimbabwe. Exactly, aende kuholiday. And I'm 100% sure by that time musikana anga nepamuvi. Saka I don't know kuti Jenny yanga yekunobvisa pamuvi here kana kuti yanga iri. I'm having a huge amount of calls that are calling and I cannot accept it. WhatsApp so that I can be able to edit them on your call because advice. So Tinema lawyers still we've got everybody on my platform. Let's hear them. That could drop on the phone WhatsApp. All right, thanks. Because I'm phone about phone. So I phone phone because we because ndio ina caller. Saka iko zvino imimi makuchizofona muchizofona pandinomufonera apa muchizofona ipapo anditi muchizofona papo pandoku edai. Hello. She's Mary. Yes, nanjiti munachitaurai. Ora ndinozoti naipotisi musikana uyo ari pafoni uko. Citizen advice aibope advice minimum advice maximum advice honest vanongopa just a minimum and wait kana utori munhu mutema ka ndikugepera isusu mene isusu taane makore tiri munyika munomu ndofunga taane 24 years tiri munyika munomu citizen advice iriko zvayo yes but ainyatsobatsira zvinhu zvazvo inongokuudzwa ochisasoita so but kuti vazinyatsosvika to the bottom of it avadaro handiti man advice andingatopa musikana uyu inobva ndeyekuti ngaabatsirwe nevanhu teshe tiri pana pagroup kuti akwanise kunyora out yake yayanditika obva awana hake zvekudira anga akanyarara zvinoitika muupenyu zvinoitika ndo zvakandii but as it is right now handimuri kunzwa voice rake kuti akaremerwa ndosaka ndandichida kuti mamuri kufona angari pafoni iyoyo saka ndatozwa kuti chidona vanhu vafone kuwhatsapp we can offer prayers, we can offer emotional support. Yes. Oh, zvinozviita. Vanongofona ugongotara kuti tine mazita tiri tu tiri panisa ndabatina tichakwanisa kubhadhira bhosi mumwe wangu hafi kubhadhara. Ngakusambotaura zvakaipa nezvazodana kuti ndanchikumbira kuti ndichikadzi rangu zita rangu obuda uenda akaunogara kana mu1 room haangoshaya negregainsoyesa harishayi kunyepa zvipo otangisa life yake but pamberi apa uchazoona zvichaiti COS ari muno muuk harishayi akawandisa basi uri muuk muno maCOS zvasamboratidza kuti ari kurwadziwa kana kuti sebhosi varomeka vanotozviita ende tinotozviziva kuti they do that and aptozviita ka for attention anoita for attention. Yes. Saka ngaasiyane nazvo zvese kana achitondinzwa my sister ka siyana nazvo unyore English yako utsvage COS yako uchatoona kuti life yako uchatozoti everything happens for a reason andinokunyepera uchatozofara pamberi. Yes. All right. Thank you very much, Masi Makoza. Chana kuandisa umani. Thank you very much. All right, sharp. Regained day so because ndakudavira Makoze vanhu ka andichakwanisa kutaura naye manje initoda kuzama nditaure naye andichakwanisa nditaure naye manje Makoze ndiwo awanda. Let me tell you Nanditoda kumuudza kuti auya achiuya kuFacebook. Hello, Kola. Hello. Yes. Right. Ndakambopindana nesituation yakadaro. All right. Citizen advice vedu haina zvainobatsirwa zvataurwa nevamukola. Chimwe chinhu chaanokwanisa kuita ndechekuti awane rake COS and also ane right yekufona kuhome office otaura kuti ndiri kuabuswa otora maphotos ese mukadzi wacho nezvese zviri kutaurwa nemurume wacho anopihwa visa rimwe riya rinonzi domestic visa whether ari paCOS kana kuti haasi. Mirai ndoda kuti Mirai ndoda kumudedza kuti auyi manje mafona padirect nanditi tifonai kuWhatsApp ka izvozvo ndimuedi
Arutsvaga umwe akambopindawo nazvo guys, mukamufoteiwo guys, vakambosangana nazvo izvi, ngatimukamfotei, ngatimirei naye, let's comfortei, vakambosangana nazvo izvi, ngatimukamfotei guys, let's comfortei, please, let's comfortei, because really she's struggling guys. Hello. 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 Sisimele. Yes, ndikukunzwa. Ndikufona ndoda kubatsira kuona Yes. zvitotaurwa nevanhu maavhekisi amukanaka but iye kana ari prepared kutarise nyaya yake ane nyaya dzake ari kuabuswa musikana uyu financially zvese emotionally. So zvaanofanira kuita anofanira kukontakta Women's Aid. So anogona kukontakta the actual Women's Aid national number in UK. The Women's Aid, but she has to be prepared kuti atara nyaya yake akavamudza nyaya yake esiafanira kuti chiinaa neadresi yake kana vanongomubvunza zita rake maybe date of birth kana achida kutotaura futi. Kona phone yenyu iri kuita ichidzima. I don't know what's going on with your phone. Iri kuita ichidzima kana kuita ma-echoes, I don't know. But I mean, iri kuita ichitiza ichidzoka. ndingomovha ko zvinezvi zvaanani saka anokwanisa kuenda kana ataura nevavo veku-National Domestic Abuse Helpline vanomupa nhamba yelocal Women's Aid yake. The local Women's Aid yake anoenda onotaura navo explaina zvese nyaya dzaakuexplaina idzo. Then kana aexplaina izvozvo vanomuudza, vanopa advice yekuti shodii kana akuda kubuda pamba paanogara anokwanisa kubuda ochitanga kutsvagirwa imba yekuenda yetemporary accommodation, whether under like inonzi chii kuti anokwanisa kupiwa ma-benefits and or anything like that, you know, vane way, because iye kana ari munhu ari abused vano way dzavanokwanisa kuti vaite sei vamubatsire. Then from there, and if tagara aine mari vanogona kungokuti okay tinokukwanisa kubatsira kuwana even very cheap accommodation, but inenge iri very subsidized yemari shoma kuti angotanga, but chinogona kumunetsa anogona kunzi akubuda mutown yaari kugara because panogona pasina dzimba muarea yake, you see. Saka now nenyaya yemabasa asanenge akati hasi kushanda, if I remember well, ndambodzwa mamwe mapatsi nyaya yake, I think kana asiri kushanda anoshanda kushanda nawo kwaari. Saka kana akushanda kwaari izvozvo, but hasi kuti ndo zvinoitika, but chikuitika maZimbabweans vakawanda vakuitika nyaya dzemacourses vakutya kuenda vachinoripota nyaya idzi. Vanhu vari kuabhuswa muno, vanhu vari kuabhuswa yes. Saka iko zvinezvi zvese zvaakusidzirwa nemurume uyu. Pane munhu arapachisa comment section kuti ngaende kunoripota kumapurisa. That's at the first point of call as well. Anonoripota kumapurisa saka whichever way aada kutanga, but nhasi chaiwo manheru akawana paanokwanisa kunofona. Nhamba iyo iri National Domestic Abuse inoita very busy, but anosiya message osiya phone number yake netime yaada kuti vamufonere, and they will call it back. Vakasamufonera back anovafonera, but kana achida kuzotaura neni even masure tine zvakawana ndokwanisa kumutsvagira even local domestic abuse number yevanhu unenge watigonera walk-in ndogona kumugaidha zvekuti anokwanisa kunotaura navo neweki yaanoti nyanyati. So I think I'll leave it to that for now. Thank you very much. Yes. Thank you very much, my sister. I'll give you the number so that you can call. Right, but now I don't know now. Thank you. Team UK is bombarding me with my calls, and the calls now. Yes. You know, as I say,
because pauri kufona ndopane unoziva kuti chii munin'ina wangu chitouya kufacebook ndakupa nhingi ndakupa uya kufacebook ngotasa macomments iwe uchiteerera. That's the only way. Hello Kola. Tiripo makadi yenyu. Nacho ndambobatsana nemijana kuna sisi wangu wava kutambudzwa nomurume. First thing kuti aende ku-citizen advice bureau vanenge vachitambisa nguva vaende kumapolisa, that's a financial abuse. And secondly, ama-savings avo kana ndawa zvakanaka ama-savings avo vaiti vakasanganisa nemari yomurume vai-transfer say from account yavo. Kana vai-transfer through vachinotora through online banking whatever, vanokwanisa kuti chii vaende kumapurisa mari yenoretriva vatore masavings avo. Hazvimbotonyetsi kana. Right, chinzwai zvaitika. Mirai ndimusoti ndimubvise apa uye kufacebook. Right, Adon. Alright, Adon ndamutsa Facebook. Right, chinzwai zvaitika. Vakaita achangosvika pakaitwa agreement yawana basa. Iwewe mari yako yese tochiisa kumabhiro. Antika inini yangu inini tochisefa. Ndozvanga zviri kuita murume. Saka PS yemurume wedza yanga chiyani 3000 kana 3.2 kana kuti yanga ichingoiswa kanga isingabatwi. Yemukadzi ndiyo kapa mabhiri ese. Saka muri kuona clever wakaita murume uyu. So every transaction imari yaibuda muaccount make ichibuda musalary yake ichiinda muaccount make. So it's gonna be hard for her to claim as well because apana sendra ibva kumukadzi yake yaibhadhara mabhiri ese kubva council tax, rent and everything chikamu zvese ungoti yababa taseva. Mozvati ipapo mutachokwadi kuti ipapo murume akaita senyoka yaiya. Yes. Vanhu varume vavo vati vagadzire muno. Varume vavo vanovedza vakadzi wekutozoshandiswa muno mubhadhara. Yes. Tangaita aende kumapurisa ane evidence okubhadhara mabhills ese. Munomu vanofaitira vakadzi. Aende kuti financial. Hi Ryan, how are you Ryan? I can see you. How are you? Vanoripota. Ende nyaya iyoyo vachagara pasi voona kuti mabhills aibhadhara muzita romukadzi. Achapiwa mari yake yese. Aende kumapurisa anoabhiza kuti abhiza asava nebasa kuti siyo yeti nandina mapepa akakwana ndogara muno. Hazvina basa zvino. Anawo mapepa akakwana anti-dependent. Anotoshanda anawo mapepa akakwana. Ndezvakaada nemapurisa chete. Akabudze mapurisa kuti it says the financial abuse. Yeah. I reported an abuse vanouya and vachamubatsira and avataridze ese madhiki aibhadhara. Ivo vachamubvunza murume kuti waibhadhara chii and mabhiri vachashare 50-50 because achapiwa mari yake. I think that makes sense. I think that makes sense what you're saying, yeah. Chaipanzaenda akagara nemurume iyeye mumudzi ndoyaruzomu. Atipiwa mari yake akabata kuna munhu akazvawo akabereka murume. Yes. Will help her. Tichamubatsira zvese zvaanoda kuvhunza. Yes. Thank you, Mami. Thank you very much. She's listening to you. Okay, thank you so much. Thank you. Thank you, Team UK, for kumira nemwana. Thank you, Team UK and Murusimuka. Thank you for kumira nemwana Joshua, guys. Thank you. This means a lot, guys. It means a lot. Mufunge. Right. Hanzi, ane number, modern slave number. Modern slave number yaiswa. So that she can take it from there. I think zvitagwana kola zvinogona kuita guys kuti anobva aenda every time kana ndiri palive call kubasa inobva yapinda vangu
Hold on, guys. No, hold on, Dimbo, what's the basides? Hold on, 2 minutes. Hold on, guys. Right, sorry guys. Sorry. Mungozivawo sometimes kubasa kukati tazvinenge zvaitika variko vanengada kumbousawo toita sei todini tobvunza toonesanawo timweka toonesana kuti ngazvidai handitika. Right, hanzi she opened bowels type 7 bowel type 7 ndochi. Alright, chifonai tinzwe guys, tinzwe tikontinye nenyaya yemwana uyu. Muri kuti anokwanisa kuenda kupolice handitika, oenda kupolice and then kupolice also reference yese otaura obudisa all the bills kuti ndobhadhara mabills ese iye hapana chaari kuita handiti, and then poita case number handika, paiswa nhamba futi dzeku inonzi press inbox ni pawhatsapp iwe wikinojipa yowepfegibva pano mani iwe, then poita mumwe aisa advice kuti adzi aende pane munhu aisa advice aende kurefugee miretiwe hanzi ngafonere refugee for women experiencing domestic violence and should immediately report to the police handika. So kune refugee for women zvakare rikunzi anokwanisa kufonera handika kuti aite. So podi guys, saka todi potangwa nepolice handiti, the first option is the police. From the police point of the national domestic abuse, thank you special, right? Pamboiswa number ye modern slavery takupira number ye abuse helpline andika kuti atore dzese dear muningina tora dzese tora. The question, is she ready? I think she's ready. Let me ask her, but I think that's a very important. Thank you for that one. That's a very important question to ask Sharon. Thank you, Sharon. Because we might waste time and energy panel and cheating the children. I want to be here, so we need to understand that it's very important. Now people are calling in now. Hello.
I want to ask you a question because now we are taking steps. I want to ask you a question, right? Are you ready for whatever even if you are to, it is to be said, wakusiya murumo. Kana tuchuru kudai bayako. Inini murume atichadi. Are you sure? To be honest with you, I'm very 100% sure. Sekuti ingadai pamwe makatonzwa kuti takaenda kumba kati. Makazonzwa yanya yekuti kune mumwe munhu akaenda kumba. Andichadi ndasviba mweya kusvika pekupedzisa. Saka paano achitinoda kurara newe pausi kutorara naye? Ndaimbozama but izvozvi no. Okay. It's a no. Ndakutonzwa kutosema wese. Sure. Saka anobitirwa nani? Who cooks for him and stuff like that? No, because if you say you are ready, then people are also ready to help you. Because we don't want a case whereby people they offer, they bring their help. Then I'm one of my city. Do that by young. I don't want. Because inini handidi kukunyepera iye akataura pachena kuti inini nezvangu hasisine zvangu. Inini ndinoona nyaya iripo ndeyekuti inini ndiri kumanikidzira zvinhu. Ndakuudza kuti ndakangoita 2 days ndisipo pamba. Ndaita 2 days ndisipo pamba. Our marriage was shaking. Ndichingonetsera nenyaya yekuti iwewe waisiti uchingoita nemusikana uyu ende tadzokera nehedu wandibhabhatidza ukati yee chinyi handichadani naye iwewe ngatimbogadzisane tinzwane ndikamunzwisisa. But 2 days dzo dzandaenda aindifonera ndiri ikoko, I love you, I miss you, I wish you are here, I'm sleeping alone, not knowing kuti musikana wacho atori pamba pako pamba pangu akutowadza henga atori mupamba pangu maona. Saka inini ndiri kunyatsozvishayiwa kuti inini saka apa pandichiri ndakamira ngepaki. 1 2 the other thing, inini handanga ndisina basa nezvakawanda zvazvichiitika kuti mabhiusi ndidaibhadhara nechii. Only last month ndopakakwanisa kundipa 1,000 pounds. But nemhaka I'm regretting some of the actions andikatora. I had to register for LCPS kuita course yemental health. So that course iri kunditorera mari yakawanda from the little that I have. Saka akandipa only 1,000 last month. Saka nemhaka yekuti each and every day zuva rega rega raMwari ingori friction. Hakuna zuva rekuti panogara pasina another story inenge ichitotauka. Saka inini ndaneta with all those stuff. Ndaneta. So zvamuri kutaura kuti hanzi kumapurisa, ndakafonera mapurisa the other day. Ndakafonera mapurisa anyepa kuti ari kuenda kubasa. Anyepa kuti ari kuenda kubasa, ndikamupa all my evidence. Akachuza kuenda kumba kwemusikana yeye akati iwewe haundirambidzi kuenda kwandinoda, augo usingadi uchida. Akabuda ndikatora makeys emota akakwanisa kubhuka 47 pounds yeuber kudriver kuenda kuReddish, from Coventry to Reddish kumba kwegirlfriend. Akandisiya ndiripo pamba. Dza 10 o'clock ndobva akazouya akafonera kuwindo remwana. Mwana akauya akanditi mama did you auya ndobva ndikabva ndaenda. Pandakanoti ndinocheka kuti ndiani chida kudisi, akabva asandudzira dhoo zviya zvekupusha kuti awane access. Ndokupinda ndikati ini ndandisiri kumboda zvekurwa newe kana kuti kudii, but watondiratidza kuti une kamwe kamuitiro kausiri kuita. Ndanze yangu achifunga kuti handiuye here kumba here chii, I'll do what I want. Ndobva ndikafonera mapurisa tikati this man is threatening me. Vakatouya ipapo vanamboita a minute. Vakanga vasvika pamba vakapinda. Pava nemurume nemukadzi. Murume ndiye akataura neni, mukadzi akataura nehusband yangu. Then tapedza vataura nesu. Akangoti isusu nyaya yenyu is not a police case. It needs a lawyer. Zvinoda lawyer 1. 2 nevanoita nezvemamarriage, not a police. Yes, uri kuti ari kuthreatena apa kuvirirana chinye. Because angataura mashoko ekuti iwewe ndouchabva panapa. No, that's not a threat nemapurisa. That's not a threat. Your issue is valid, but for us, we don't solve these things. There's a certain department which runs these things. But next time, akazosumudza banga, that's where you come and call us. So for now, do you want him to go out?
so that you want a piece last for one day. Then I said, there's no point. Mwana akafunzwa wamboona here pane chambonetsana ende ipapo ari very clever anokudza kuti Varadro hatitauri nyaya dzedu kumanhasi kuti mwana haana chaanoziva haana each and every kana chaanobva akufungidzira kana kuti kudii mwana akati we are a happy family I don't see them fighting arguing everything is okay then there's no point vakatongogara almost 30 minutes vari padoo padoo pamupozidhopa vakauya achipakira kwedu kwatinogara mota dzinongopaka izvi padoo pangu ndopavakagara 30 minutes mapurisa flashing that blue and what vari padoo pangu vachibva vazoenda. I did everything handina kwandisina kuenda ndakabotsvaga umwe akandiadvisa akati mazuva acho ndopandakanga ndatora mari ndadii akanditi a lawyer again akanditi kuti ndirani kesi yako akati ari kuda 150 then mumwe munhu akati ari willing kutibhadharira but akanditi inini kesi yako sidzi murume wako asiri kukurova hauna kesi yauri kutaura takakurova saka nyaya yedu ichatinetsa iwewe uchazobatwa nemhosva yekuti wakatora mari muakaunti yake personal account yemurume wako ndo ari murume wako muno muuk haitabirwi the law is stubborn. Unoona guys exactly ukabata foni yemurume wako ndoma wakazoona kuti murume wako ane magirlfriends wanga usina kubata foni yake usina kuzvinoti ane magirlfriend that's another issue so iwewe une mhosva mbiri ende murume wacho sofa haana mhosva yati abatwa nayo saka iwewe inini nyaya yako kuti ndiizvane most likely iwe unogona kuluza yeti wandipa mari saka that is the way ndichibva ndadropa kesi yako you are my friend ndakamutsvagirwa nefriend yangu that lawyer ndakamutsvagirwa nefriend yangu ende akatori willing ndibhadhara nechichi vakataura nendikavapsanangwa vakati yes this is abuse but when we are saying these things here in the UK it's very different. Saka ndopa vakandikoshena vakati from today onwards iwewe try by all means if you feel suffocated buda mumba so that haubati foni yake so that hauiti anything again chinozokubata at fault. No advice that I can give. From that day in I was just keeping my space. For financial, how about if you report it as financial abuse? Is that last month I can give 1,000. So this month those are that I did see with the fee. This thing that I is the money here to save. This thing that's town and chichi. So I tried to kumboita zvinhu zvandofungane vanhu chimbodi ende vanhu vavanonga vari mbili. So the only option that I have is to write the house. Ndanyora house if kuti zvinoita. I think right now let's go for that one. As for me, I think let's go for that one. Let's do else. Do your else, and then you look for your sponsorship, and then you move out quietly. Pauno chinja papaya, over chinja my address and everything. Let's not complicate things. Because ndino kunyekera kuZimbabwe aindirova but not kunoga kanudza kuti handisi kusimudzira ruoko rwangu ndichipirova but I will do some of the things that will torture you so that you won't do anything. What's the point of keeping me here? Divorce means that I could divorce because you are my wife. I do whatever I want. Iwewe zvaukutoita uchindikwesena uchindidii zvinondishowera kuti hausi kundirespecta so iwewe kusatondirespecta ikoko itori mhosva kwandiri so for that I will keep you here iwewe ndidivorce kana uchida. Murume kuZimbabwe kuAfrica ichanda akari teacher. Yeah, intelligence zviripo. He's very intelligent. And I got to and for sure ndairowa. For sure ndairowa. But kuno kakati hainini handina mbokira ndekuti.
Tizodzokera. Eish. Saka iwewe ndio uchadzosera wega kuZimbabwe. Ndiyakakupa mari yako kaiyo akusati waichidzosera kuZimbabwe. Hapana chakamboita. Hapana, handikupi ndeyangu ndopari kubvisa yandikakwira ndege endewo chimwe chinhu akandidzisa akandiendesa kucollege akandidzidzisa Akakuendesa kucollege saka kunzi mari yangu alright. ndikutora mari yangu yekukuisa kucollege kwandikaita ndikutora mari yangu yekuku zvese zvandikakuitira kukwidza ndege. That's why I'm taking my money. You have no right. Kucollege wakaita chii? Wakaita teaching iyoyo futi? No, handina kuita teaching. Ndakaenda kuHarare Poly. Ndakaita designing, fashion designing. Saka ndiyo mari yanenge ine unotogona kudesigna. Kwani unotozobuda ukatotanga kutenga machine yako ukatanga kudesigna uri kwauri ikoko. Saka Naimi toti ikona zvirume zvimaroloni izvi zvimasecret socks zvevarume izvi zvitsamara futa zvimadora izvi todi iko nazvo. Nai marume vanofanini tizorore. chine mazuva. Saka ndomamira akaita test yangu ende vanhu vari kuedza kundibatsira but handizivi. The only option that we have is that one, right? My sister, you have been dining with the devil. Has he always been like, was he always like this even in Africa? No. Nyaya yemari munhu akaita mari kusora uiti zvakanaka. Handizivi zvangu kuti nyaya yekuti mafriendswo here nechichi endewo nenyaya yekuti mitemo yekunoku some of the things zvatinotora kuva more important kunoku hazvina basa. I found out kuti ari kumwa mapiritsi eHIV. Iye murume wako? Aimwa secretly ndisingazvizivi. Murume wako here dia? Murume wangu. Iwe. Ndinira ndakuudza kuti ndakazotora makizi emota akabuka obva kuenda kugirlfriend. Ndine access yemakizi emota ndopandikanofura. Mapiritsi andainza handini because ndakaona mamessage phone make. Musi wandatora phone. Saka ndakazotsvaga mapiritsi but naomaona. Ndakazoona kuti mapiritsi ainwiwa mota. Message yanga yakati kudini? Kuratidza kuti this person prescription sort of like because vanokupa kuratidza kuti unotora mapiritsi aya how many times. Saka unoziva kuti iwe munhu kusiyana kwamakaita kubva kuumba uchiuya makasiyana nenguva yakareba zvakadini? 5 months. Saka achitanga kuuya iye 5 months iwe uchizoteera akatouya akatomwa mapiritsi aya onga usingazvizivi kuti akatanga kutumwa kuAfrica ikoko. Akazotanga izvi because unoita 4 months kausati watanga medication. Saka patiri kuona makadzi ake ane chikati chirimo chesexual health clinic chiuradza is 2024 which is the October. Ndopane inonzi review yacho ndopaakaningira. Saka iwe achibva kuAfrica ko anga asingaiti zvemapiritsi onga usingazivi nezvawo? No. Ndasingazvivi nezvazvo. But ndakazoti atestwe nezviya zvimatest kit zvekumba zvekutenga online. Ikuratidza kuti haasi. Saka iye ndichimubvunza ndazobata ndazomatora mapiritsi ndamuti aya mapiritsi chindiexplainira wairapa ndopaakazotitsanangura kuti nemhaka yemukadzi uya wandiri kudana naye waukundinetsera ndakati singazivi status yake so that's why ndakamwa mapiritsi. Saka muri kuona kuti zvese zvinhu izvo zvaakanga atiflotera. Saka uri kuti ari kuti iye akamwa mapiritsi akaenda kunongona mapiritsi asina kutestiwa? Handizivi. Hazviiti. Nezvinoita here kuti unongona kupiwa mapiritsi asina kutestiwa kuti ndipewo mapiritsi? Hanofanira kutestiwa. Hazviiti. Iwo kuchipatara pandakaenda ndinotestwa vakati handizoni yes it's possible kana munhu uri exposed unopiwa you are entitled to get those drugs kuzvidzivirira. Saka hasi maARV iPrep. Exactly. Saka iye akanoenda achinopiwa that PrEP once. Hey. But sei asina kukudza even zvakadai asina kukudza chokwadi? Aida kuti zvisareka kwandiri ozoti rimwe zuva tazoenda kunoteswa ndoonekwa ndabatwa ndinacho iye haana. Yaine nyaya yosara kwandiri. Everything is plotted.
everything. Yeah, everything. So I mean, he's plotting everything. Nemskana yeyu you kuti achisiya iwe achigara nemskana yeyu. Exactly. Ndakamuudza pachena ndikati ini nawo kusina chaucharamba uchindisafisira, just go unogara nemusikana yeyu. But handizivi kuti ini ndinganyatsomutadzira chaicho ari kuda kuti ndisafe chii, ende nazvina ndandawana Hapana, ndingangoshandisirwawo mishonga. Ndingashandisirwawo mishongawo. Nhasi mwenda ndichidowawo nyaya nemumwe munhu atondifonerawo. Murume wacho akatongoshandisirwa mushongawo zvokutongodaro zvondoti muUK mune nyaya vediwe. MuUK kanyika kakatakura kano visikana. Kanyika kakatakura ikaka. Nyaya dzandohwa, so kanyika kakatakura UK indasarenda kudai vediwe. Kana ndozosarenda mukanyika ka ndasarenda South Africa kwaita nyaya vediwe. Kuzimu kwaita nyaya UK kanyika kakadai vediwe. Kakadai so kakatakura. Padiki ndakabuka tiketi ndakaenda ndakati zviri nani nhamo inondirova kati ndichiziva kuti ndiri at peace. Sometimes you end up choosing in peace. Kuti uri kumuka uchidya chimba But usina peace hatushandi. Yes, hatushandi. Saka inini ndozvangochemera inini chaitityisa kamwe ngadai ndakatonyora kuti kare bhozi nyaya iyi yatone mazuva ichiitika tichitongonetsana kuti ngadai ndakanyora kare kune vanhu vese ndetsvaga information but vanhu vari kuratidza kuti vakavari peace by then ndichida help ingadai pamwe ndakatonyora ndikapedza dzingadai izvo zvindotongokuti dzangu no, you know what, it's not too late though. Chitopinda pawebsite izvozvo utotarisa ndikikiri utotarisa madhesi next city iri kori window unonyora muswa 3 chi 3 May ndokune next ndichishandisa British Council manje 3 May system iripo iya unononingirira unonoita inononyora kuManchester papitichiri kustop kuBirmingham. I need to prepare myself mentally. It's not it's not hard money. Iwewe your articulate. I don't think you don't need to. You have worked with these whites. And kumekotona else kungoteerera. Vanenge wedhiri chibuda apo. Iwe uchiteerera zvichirungu zvavari kutaura. Missing wedhiri ataugwa. Uchinyora. Ndashaiwa paper it's computer ndo iripo. Pane computer pana bepa. Saka because after muswa 3 imwe iriko muswa. Zvatonana September 6. Kwachika kuna na Liverpool. Kuna na Manchester. Rega ndicheke Birmingham. Cheka Birmingham. Unokwenda pa YouTube. Uswera pa YouTube apa 3 days unenge watoibo. Saka ndo zvandikuda kuita but ndoona kuti zvinofamba sei. Yeah, no, just check that one. If I need to know, say, but in documentary, can I also get up back? Let's check about this else. And think we tell else yo and so on. Jingo pera. Usiane na shikana wana tu wana else yo. Then you come back to check COS. Not one. Pana pa wana. Wakana no piwa. Maka piwa masi wesa kaunda pana pa guys. Pano. That's why that's like a fight to independent SWAT 3. Nice. Dipinde mswa 3. Pinda mswa 3 oyo. Pinda mswa 3 oyo. Vanhu vanenge vatambira vanotibatsira nemari because pariwa 250 pounds. Tinyore UK VI general training. Paunotambira pakapashotisa kumwe kunhu shamwari shotisa kumwe kunhu iti akopinde muoverdraft uinde kunonyora zvitori important. I think so. I think that's important for now. Noti ichingobuda ngechakapasa now you wakutanga busy asingazive chinhu wobva uyanza kuwana basa rako woita visa rako zvakanaka visa rako rayanza kubuda wotsvaga basa rako maidie wowana COS rako sena everything rabuda kunotanga basa manje wochisiya wamumamira mumba imo usiye mukonde wedimpoto. I just want to live in peace. Yeah, sure. Peace of mind is very important.
in peace. Ochisara ochiti. izvozvi side chiki yekobaba vako yakatiteerera pano kana uripo side chiki iwewe every day makuseni uchimuka na7 o'clock tiri kungoti zidzoro rako 7 o'clock kusini kwega kubata zidzoro rako kuti zidzoro rako zvakaoma so hazvina basa my sister chitokurumidza kuita action tisatiri going right after 3 weeks or so antika get the wawana maresults ako start from there. Yeah. Let's do that. Thank you so much, guys. All right, my dear. Anytime you feel like talking, please don't think anything stupid or what. You feel like talking, just call us. Yeah. Right. And bless you, my dear. Zvakaoma. Uye nikisi. Kumarai kwedu kuna mai vakazviita guys. Hello, Sismedi. Hello, caller, ndiri sei? Ndiri right. Inendoda kungowedzera zvangu pamandi zvese zvamamuudza musikana uyu. Yes, kuti ngaachiti achizvimirira achizvigadzira mapapers ake. But still panyaya yemabills kana achiri Caller, but I've gotten
Zvakaoma zvekumabasa kwedu. Service users dzinobobura mafirimu chaiyo. Guys, service users dzinobobura mafirimu chaiko. Papana kola ngaripo apa ndimbotsvaga kola. Mabasa kwedu anoonetswa moto wedu. Sorry kola ndambozokata ipapa nekola yakapinda taurako. Alright. Ona nchida kungowedzera kuti ari muprocess yekugadzirisa zvinhu zvake hangi. Iye zvaanokwanisa kuita since murume uyu abhoti head kukupa mari akaona asina kupiwa mari iyoyo pamonth apa ngaafonere landlord kana ari achitaura nalandlord or kana ari imba yavari kugara iri ari namaagents ngaafone otaura kuti isusu palist apa tiri 2 a direct debit of course is in my account but inini mari yangu haisi kukwana handichakwanisa kubhadhara renti ndega mari yangu kuda umu but ini ndine murume wangu then vanogona kumuwa kutaura kuti tiri kuda kuita hafu ndakamboitawo challenge kumashure munhu wangu tikagadzirisa that way saka hafu yabuda kwangu hafu ichibuda kwake saka anokwanisa kuchitaura chikenisei kuti inini handisi kukwanisa kubhadhara renti ndega because palist there are 2 and kana kuri kuti afunga kubuda akanotarisa list ngachazoti pane notice period yemwedzi mingani if kana achiti 1 month or 2 months kana murume uyu achiramba asingadi kubhadhara mabhills ngaape notice wotsvaga imwe imba but nawo paine mwana hatinoti mwana akura sei ngokuti anenge achikwanisa kuzomuvha naye here wotsvaga kana zvemwana I think mwana akura ari kunzi abvunzwa akataura kuti everything is happy kurati mwana anenge achikurei maybe ari kuma-19 kokoko anokwanisa kunogara life yavo because chero iye akazoti iye ndinoda kumbonyora ndichigadzira mapepa it means anenge achisara asina kana sendi mari ichiramba ichingoperera yese kumabhills saka iye ungaitawo zveutano budo waine kamwe kamariwo ndizvozvo panaida kungowedzera zvangu kuti kana zvatonetsa especially rent cost rent ndinotora mari hobhuku ndinotora mari yakawanda kwese kune zita rake neremurume ngaafone kana whether kucancel tax issue vanoisa mazita eni muri 2 ngaafone kwese kune mazita avo vari 2 ngaafone. All right. No, thank you very much, Kola. Naita basi. Right. So guys, nyaya yekutika pana padei kutika nyaya idzi dzawanda. Ini ndati guys UK yakatakura kurema. Kana kuine jobho rasatani rakawira muno mu UK. Tinotendo kuZimbabwe kwedu tinochema kuti situation kudini. But jobho chaiyo yes, that vanhu vari mu UK majority most of the people vari mu UK guys are not even happy. Are not happy. One anenge achitoabhuswa izvo zvekudzimba izvi handimaona. 2 ENT anenge ari abuser. 3 pache zvavo vazhinji vachona I don't know handizivi. Kuma-COS uku kwakaoma guys. Nyaya dzechokadziwa unotika nyaya dzekuona hadzisisina kuti ma-COS hadzisisina kuti vanhu vakarebe muno zviri kungosangana kwese unosvika kuti zviri kumbonyatsokufamba seiko unosvika kuti zviri kumbonyatsokufamba sei Julia handizivi kuti 20 dzamunorarama idzi makadzisurviva sei I don't know because hey hello hi dear hello Smelly. Yes, how are you? I'm good. Smelly, sorry for the Smelly night problem. You watch go number jam, Kuma more boys, that she one of bongo share now not my phone. Check the number jam Kuma more boys. Dance number about police and I should go to maybe need to go past out the bad to one number jam Kuma more boys. I want to know Kupa, no matter what you go. Kuva kwachirwara here vaita sei shame mami navo kuSA ikoko shame saka kuSA muri kupi uri Cape Town vangu vakura zvakadi baba shame sorry akotia I'm so sorry uya kuWhatsApp use message ndikusendere ikoko
Thanks. Alright, sorry. Chema ine chatu wasikana. Sorry yako. Zvakaoma. Tina nguva yatofunga tina yanza kugora Friday nasi vashaika. Kana auya patiri hidha tinomupa hapana chakaipa tinovapa shame. Right guys, tusangana Saturday handitika tichindira mberi idzo dzine nyaya idzi timbovhurira vanhu ivo vema-domestic abuse muno mumbovapa mazano vedu vana vatambura muno mu-UK. It's either varume vatambura kana kuti vakadzi vatambura. Iye zvino zvazvino right now zviri 50-50 mu-UK. Either murume either mukadzi. 50-50 guys. Zvazvino it's 50-50. Zvakaoma. So guys, ndatendera nemire gaindinde zvangu. Gaindinde tosangana zvedu paweekend. Mangwana ndiri kubasa tosangana Saturday Sunday ndinemi pano. Ko Easter yedu toitira pano katogoindepi zvedu. Easter totoitira pano. Then towana kudi towana edu kutandara tiri panapa tichita Easter. Tiri pano pama life yedu tichita edu Easter. Mukuenda kumachechi here guys. Are you going to church? Kana timatoenda kudhana. Mukuenda kumachechi here guys. Chimbovhurira masiyo esedu nyaya dzekuno dzinorwadza. Nyaya dzekuno dzinorwadza kani, dzinorwadza retirement and travel. Ukadziwa dzimwe dzinomboya kuseri kunongoti nhai Mwari. Unongoti nhai Mwari zviri kufamba sei. Unongovhunza Mwari wega kuti ameno Mwari kuti zviri kufamba sei. But ndikaiti govavhurira masiyo ese. Andika muri kurarama under abuse. Anditi you think you are being abused. Anditika please on Saturday anditika on Saturday idei renyu huyai. Anditi Saturday huyai muvhurike. Anditika huyai muvhurike Saturday huyai mutaure mubatsirikane. Ndamupa nhamba. Huyai mubatsirikane, huyai muvhurike. Huyai mubatsirikane mutaure muone kuti ungabatsirwa kuti vamwe vane vachitobatsirwa pano. Handimaona huyai mubatsirikane mutaure muvhure zvipfuwa zvenyu. Handimaona tiwane kubatsirana nokuti kuno kunofa wega nedepression. Unoita stress, unofa nedepression uri wega. Handimaona unoita depression uri wega. Hakuna nokubatsira. Handimaona hakuna kutaura naye. Saka zvazvo kuti hanzi vanhu musaenda kuindependence day. Independence day haiwa hanzi hamuna +1 year musina kuenda konochataura izvozvo chechi here. The good things tine group redu tinongonamata edu. Bhaibheri rangu togara muhandbag yangu yekubasa. Pandowana nguva zvangu basa unotozviverekera bhaibheri rangu tototanga kutongoti kuchechi ndichakuziva. Ndakutodzidza kutoti ndinomira ndichinamata doga. Handitiwazviona ndozvitoripo. Ravira una kufonerawo here. Ndakaisa nhamba dzako here. I've put in your numbers ikoko. Hanzi UK was not like this. Asi to be honest, I don't know. Posh me I don't know. So tiri vana vhikizolo. We don't know. Tukuta zvatiri kutoona zvatinonzwa izvozvo. Nyaya dzacho unopesera ngoti ndi Mwari zvakaoma. Zvakaoma hazvo. But ndozvikutoitika guys. It's reality zviri po background. It's a reality. It's there on the ground. It's happening. Ndikakupai makanzera edu pano kuti munzo nyaya dzavari kudhila dzokuseni sirira usingauyi palive panapa dzenyaya dziri muri kuitika muno mu UK you'll be shocked. Vakutoshanda nyaya dzePro Bono dzevanhu vekuti yarisizana nyaya dzavo dzekubasa kwako kwanotambiriswa dzakatowanda nyaya dzepano padiaris dzekukansela vanhu pano because mental health state dzavo dzinenge dzisina ende vazhinji vacho vamwe vanonyarawo vanenge vasina kukwanisa kuti vabude vachira kwanozofila free ari vari tukukona ikoko. Andimaona. So guys, hanzi kokakuna ariko sandi machechi hobo machichazere asi ka Sunday unenge uchishanda. Saka unozoenda kuchechi kupi nguva ikupi kwaunosiya azere hobo machichunga mapedzi asi unenge uri kubasa. Kwanzi things have changed. I could have global warming. It looks like the whole world yapanduka. I don't know. Posh maybe amen no zvikuitika. So guys, Musa ndichanyora manhamba ndingaenda makanda awards nominations monominate guys namba dzandakaisa munonoisa munoenda panhamba idzodzo paWhatsApp museva tinini nominating ningi pa this award handitika then tovhota choose vanhu vedu toisa tovhota tovhotera kuti vanhu vedu handitika guys. So muve neusiku hwakanaka guys. At least Shakira ari kubikira dedho yake right now. Saka tobatana time ndoisiko sati iwawo tinondoona ke zvino zvika 1 per week. Time ndo inenge siko time
Tololo. So guys, ndokubata ndika. God bless you guys. Thank you.